Mm? Mm-mm. Right. Inzwai guys. Pana hanzvadzi vandifonera masikati handitika hanzvadzi vanonzani moyo vane mukadzi wavo akafona pamusi wemvenge panapa achitaura nyaya yamwoyo uyu ndipe nai ndinanotsva ini ndinogara nemabhopoints angu uyu muchiuyu changu chinogara manhingikiri maspectacles ichi ndinoona everyday musina mabhopoints anotogwa nani Shakira ndivigirewo ballpoint pen handimaona anonzani mukomana bhudhi vaya vakapostwa vanonzani guys vaya vekucape town vekupostwa vesiki ava vekunzi vane siki ava vanonzani vekunzi vane siki vandifonera masikati bhudhi ava saka vati vari kuda kuzoyawo palife nokuti mukadzi uyu kwanzi unonyepa iro ranga ritori hure mukadzi uya kwanzi ranga ritori hure vataura nyaya dzakawanda dzavandiudza bhudhi vaya vataura nyaya dzakawanda dzemukadzi kuenda kuzvikomba kudii handizivi handimaona saka ndichagoziva ndiani musikana mukadzi wokufona achiti murume wake siki chichi vai ishi nevinhu zvoshe nditema ndenge ndaputira magirasi handimaona saka murume wako ati ari kuda kuuya nenhingiki murume wako ati arikuda kuuya neuyu ari kuda kuuya neuyu nenyaya yakuside track of the story andifonera taura nyaya dzichihure chose akataura nyaya dzakangowanda dzanga achitaura kuti waihura waizodidi waisingarari kumba ma3 days uchinyemba kusaluni uchiita sei zvakawandisa zvinhu zvachona zvataura zvakawandisa svikai pa550 guys svikai pa550 Thank you, Sandra. Thank you. Sichengi si. Ndavati amunozouya inu. Ugona bhudhi vangu vati ndivafonere namba yavo namboisefa ini. Vati kwa ndivafonere kuti vataure nyaya yavo mbira ndibona kuti ndinogona kuibata ere namba iyi. Namba iyi bhudhi vaindi kudiko. Kuzivafona makuseni ndi. Kuti ndi iyi. 9 4 E. That's not E7. Wait. Hello? Hello? Who the hell are you? Who am I talking to? Who am I talking to? Speaking to Mr. Delivery. Oh, sorry. Oh, you are the delivery guy. Sorry. You are Mr. Delivery. Nyaya kuti ungasva magedhe pedu munongofonawo izvo takungokufonerai chifunga kuti ndimi murume namba yake ndepi ndeiyi Mr. Delivery ndokutodelivera zvavo Shakira? Sorry, wrong number. Kushakira kunga chibashanisa foni yangu kapa. Ya, aba foni yangu nanogoti Shakira sei. Aba foni yangu akashandisa foni yangu. Mana ndi WhatsApp to. Namba china zina mboisefa iyi. Ndi WhatsApp. Adziri kuweka paya. Matu, ma11. Matu11. Ish. Asakanga nisindiwe.
Hello? Mushe muri sei? Okay, let me check around. Ndasira kwambuda kuzofona sekwe. Mati. Hamna kufona wani. Ndazoita busy tete. Ndazoita busy ndirubasa. Oh. Aiwa kana ma free mozouya uraiti side renyu. Alright tete plus ndangona hangu kungoti zvekuti ndisolve zvinhu neFacebook. Kwani ndima mambo uya. Mamambo da handi ndima ngondifonera muga. Ndida kufonerai because iye airamba achiti haana kuita sei, haana kukufonerai akataura izvozvo because anga achiramba. Aiwa hapana kuipa aiwa chero side renyu ndariwa hanzvadzi. Imi ndimoziva chokwadi hanzvadzi yangu asi kana mune sika zvinyadzisi ngoenda munorapiwa sika yachona. Hachimbonyadzisi mufunge. Handina kana chandinacho tete ndogona kuya kuinbox kwenyu ndokusendera mari dzavo angu. Oh. Alright. Asaka kungokona everything zvese kungokona nako zvese even nemavidhiyo pandakaenda kwadokta kwacho mavidhiyo acho ndakatotora ndichitetwa matesti everything zvese I can send you to your inbox. Alright, awa no problem. Pakanaka hanzvadzi aiwa vigai zvingopera zvakadaro. Bozi zvimwe zvacho navakadzi vanenge votaura zvokuda kupendesa zita remunhu dziri hasha but kune dzimwe hasha dzekuti hadzizoite. You have to control yourself. Alright, bozi nini hapana kusazoita yepu kuti ndoramba ndichingomhaidzana nemukadzi akataura ichi ndotaura ichi akataura ichi ndotaura ichi ndinopedzera ndatova benzi. Bizvozvo chokwadi ipapo mafunga semurume. Mafunga semurume. Ndichamuudza iye arege nyaya yekuti idhoti kana muchitaura naye anokuti idhoti kuti muri dhoti here ini. Ndichamuudza zvangu. Usasiyane nenyaya yekudedza muti idhoti. Ndoka zvacho zvinonetsa tete kuti mukadzi akataurisa iwe ukataurisa wakunzi murume anonetsa wataurisa. Ndizvozvo. Because haingaiti marriage kana kuti relationship yekungoti a woman must be on top of a man. Murume ane marights ake mumba. Murume akataura kuti inini marriage imwe nemwe ine marules ayo. Handiti marriage imwe nemwe ine marules ayo. Ndikataura pamangu inini kuti handiti Facebook. Ndikati handiti kuti utambe nevanhu vasiri mumarriage masingle. Handiti because that's my own rules emumba mangu. Vamunoona vari mumarriage mudzimba dzavava vane marules avo, mitemo yavo yemumba. Vangataura vari kunzoko but kana asvika mumba make anotoziva what she must do. Handiti zvimwe zvachonta vakadzi vazhinji vanozozviputira dzimba dzavo nekutsvaka maadvice. Pane vamwe vanhu vasingatofari nekuti uri kumarriage. Even chero like vemumusha chaiwo vemumusha chaiwo vanosumudza mhepo kuti aroorwa apa murume kana kuti aroora ane mukadzi. It's not all of them. They are happy with that. Asi muzoita asi kuti muzorega kurasa ropa renyu zvamambotaura zviya itai maDNA muwane kusununguka muchengete mwana kana ari wenyu. Mazvua Yes, matidede. Ndati asi muri munhare raitenyu muzotsvaga kuti muite maDNA mucheke kuti mwana wacho ndewenyu here muchengete mwana wenyu zviya zvamambotaura zviya musazorasa henyu mwana nekuda kuti mitu muri kunetsana. No, tete, inini I won't do that because like as I said maskati kuti inini mwana hafani kupindira kufira mhosva dzamai nababa. Handidi. Mwana hafani kusafa because of mhosva dzamai nababa.
variko zvavo varume vanodaro vanoti vanoda kufikisa kana kuita sei, but as for me myself, even chero kwandinobva kumusha kwedu isusu hapana mwana anogara musango. Handiti we must take responsibility for mwana iyeye, everything zvese. No matter mai vacho vachamuudza kuti baba vako vakanditi zvakati kana kuti zvakati, as long mwana iyeye ari safe, mwana iyeye achiwana zvikwanisiro, iye mwana ega nekukura achanatsokuona kuti mama vari kundiudza izvi but hapana chandiri kushaya, ndiri kupfeka, ndiri kudya, ndiri kuenda kuchikoro, everything. Mwana anosvika pakukura ozozvibvunzawo makwesheni iwawo, noti kuti mwana asafe because of mhosva dzamai nababa. Isusu zvedu kurayirwa kwedu nekwatakakurira, we don't allow that. Chero angava chero mukoma wangu chero akanzi nhingi amitisa kunzoko hasi kusapota, we have to support as a family because iropa redu, ropa iroro one day richadzoka mumba. Hadi mukona, so we can't make the child suffer because of the parents. Even chero mai vacho vakandituka vakandiposta kuma Facebook vakaita sei vakaita sei, I will never leave my blood. Ropa ndirangu bozi inini ropa iroro mangwana richazondibatsira, ende mwana endikanzi handina kumuchengeta, kukura kwachaita achigunun'una kuti baba handivaziva havana kundichengeta. It's like zvinhu zvinomupa bundu pamoyo. Asi mimandazi muchiri kumuda here mudzimai wenyu? Inini tete as I said kuti handina problem nazve, inini tonoita ma-DNA haiwa maakuzvambarara pamusoro pemubvunzo. Ndati muchiri kumuda here mukadzi wenyu? Yes or no? Two answers cheta. Yes. Yes. Fight for what you want, my brother. The things ati ndiye akamhanya muvanhu. Munoona tete ndoda kudzai chinhu one. Atitika. Hakuna murume anofarira kuti even chero ukanzwanitsana nemukadzi wako mumba, mastreets haasolve issue yomumba mako. Asi nhasi tiri kusolva kunei kuti nyaya yato yapana pamama kutonzi nemukadzi isita kutogadzirisa mumwe wedu kuti murume unokuda dzokera kumba otiudza zvaakuchocha zvino achitaura nyaya yake sezvairi, tochitokutorai imi apa inini apa iye mukadzi wenyu apa, tochiona dambudziko rinoisa nderipi, nokuti isi hatikuzivi, saka tokutokudzai zviri fair. Mukaenda kuhama dzenyu sehama dzenyu dzinotora saidi renyu. Right, mashoko enyu tete handisi kupikisana because ndichikuonai mutori tete vangu vati hanzvadzi yangu, handiti? But imiwo sevanhukadzi munofanira kufungirawo vanhurume, handitika? Tete hakuna murume anoita benzi rekuti murume wekuti anoita benzi kuti anobuda mumba. Kana kuti murume anonzi asiya munhu adai. Chinhu chinonetsa tete ndechekuti obvious mumba mukanzi manetsana murume nemukadzi. Ukaona one of you araise a voice pamusoro, one of you anofanira kuenda down. Inini like I'm not that person anotaura kana kuti anoita sei, but ndikaona zvadaro ini ndinokula down. Sometimes ndotobuda panze ndotopinda mota mangu kana kutombonogara kugarage. Handiti? Izvozvo manje umwe wangu anenge asingazvidi izvozvo anototi hanzi inini I prefer kuti undirove than kuti undinyararire. Okay. Anda kurohwa kwake. Of course ndikamurova inenge yamhosva. Handiti? Inenge yamhosva. Ndikati ndinyarare futizve imhosva kwaari. Sometimes muona like vanhukadzi anogona kana tokura achibhakera achikutokonya kuti ndirove chete. So as for me to avoid those things, I have to go out. Alright. Saka iwo hanzvadzi yangu chita so iri moyo kaiwe ndiri mamoyo. Saka zvotoita apa inchirega ndigodzokera kumukadzi wako ndochinyatsotaura naye zvikana sezvo wati ansa yako wati unomuda ndo ansa tochiwawo kusaidi kwake kuti zviri kumbonyatsofamba kuda mahormones emumuviri ndo ari kudaro emimba iyi. Yes, tete zvinogona kudaro handitika we understand kuti every woman are pregnant. Nhumbi iyoyo ka inotosvika pakuzvarwa patomboita ma up and down. Handiti?
but chiziva kana uchiziva kuti ava ndibaba vemumba ndo baba vechinhu chawakatakura handika even choro uchipopota uchiziva pekugumira kuti baba ava mangwana ndo vachatenga preparation ndo vachaita kuti tidye mumba handiti mukadzi wemumba chaiye haungati iwewe zvawanzwa nevanhu kunze uko wobva waita focus nazvo unouya mumba murume wacho haumubvunze kuti chii chakachikunetsa pati chakati anongonyara anongopretenda ozongotsvaka dhera anongokubhomba ka1 ukanzwa zvinhu kunze about your husband or about your wife just come home and then you guys sit down and talk. Ndizvozvo communication is the best. Yes, then kana tadza izvozvo matadza kuwanana imi muri tu then makuchitsvaka kana munhu wepadhuze kuti vangava mbuya kuti vangava tete handiti pachivanhu chaipo because hakuna marriage inoyananiswa neshamwari. Hama dzemazuva ano hanzvadzi regai ndikuudzei ipapo ndo pamakatorashika ipapo hanzvadzi mazuva ano tete nambuya vanogona kutokupwanyira imba yako talking from experience ndinodhila nenyaya idzi daily munoona munhu wekunze womustriti kwamusingazivi agoiumba imba yenyu igomira kuti changogara zvakanaka because musakanganwe kuti mirai handisi kureva kuti ndo zviri kwenyu ndiringoda kungokupa example vanatitene nambuya vane hama vane vana vavo vasina kurogwa vari kudzoka kuvarume vozoda kumisa imba yemuzukuru wavo kuti ugare kumurume ivo wavo vana vakadzara pamba vakagara pamba mazuva ano hakuchina papaya mazuva ano unofunge zvanambuya hakuchina mazuva ano. Yes, chirega ndichikupindura mubvunzo wenyu wetete handiti kamubvunzo wakanaka stereki patinoti vana tete kana vana mbuya handitika zvakuenderana nebhondi yamuinayo because obvious mufamily hapashayikwe munhu anenge ari against you handiti saka iwo haungati iwewe mbuya havagara havakude kana tete havagara havakude then uenda kwavari it's obvious walk over. Munoziva here chinhu chinonzi zinoirema? Yes, ndinochiziva chito chinonzi zinoirema bhati saka mukangoziva kuti mukaita dambudziko munogona kungoenda kumamarriage counselors asingakuzivi asingatori side renyu asingatori side remukadzi nokuti vese havakuziva notora zviri pafeyaka muchiona kuti munobatsirika chaizvo kudarika hama dzamuri kutemba nadzo idzi. Ini hangu ndakazvimirira handina kana uri hama yangu urimo mucomment section handina kuhama kwandotoinda ndingatoshanda toinda kuna nahidha uyu ma ndikati naiwe hidha mari weinda uyawo pano nenyaya yangu ndidii akatondibatsira ikamira ndikaenda kuna titando dzatatitirashira vatorinowo murume vanongada kutomisa imba yangu pakuti magona mataura mukati mamarriage counselors vanhu vakazvidzidza handiti saka munoti vadese vanhu vamwe vanenge vachitata nema vasina marriage counselors zvakafanana nesu titori maqualified marriage counselors. Yes, tete but inini pane point yangu ndepekuti haunga iwowe it's like uri mumarriage wobva waita shamwari iri single shamwari iyo yokupa advice what do you expect from that friend? Depending nokuti shamwari yacho inogona kuve single sei umwe akafirwa nemurume right semaplans nekufamily zvinoenderana nokuti family iyi asi vanhu vasina varume vakashoreka havafangi kutamba nevanhu vari married. No, tete zvakafana even munogona kukura from the childhood handitika mugodzidza mese mugodi muchiwirirana but one of you akanzi aroorwa hazvicharevi kuti chirasanai handiti saka zvino kana shamwari yangu isingu ikada kuya chinipo ndingikiri advice yakanaka nenyaya yekuti hana murume saka achatodi kuonekwa. Aiwa tete I think it's like tiri kumisunderstandana panhau yekuti friend wedre kuti friend handiti muri kuti ikweni tete pane type dzemafriends pane friend yekuti wasangana nayo nhasi pamwe uchiruka musalunu kuti wasangana nayo kana pagaraji uchitira fiwo unoti SIS MELLY ndepi uri sei bo sha ndongokufarira ndinongofolowa page rako chichi alright good handika then munhu yeye tingamuti yava friend yenyu here kana kuti but iye mukadzanyanga achipenge ringoti munhu anenge asingazivi ongomanya kunozuya ndikudze dambudziko riri kumba kwangu nokuti vasangana musadii ndo manje problem iripo apa ndamurambira apa
ngamurambira kungoti munhu waona wasingazotoenda kunomuudza kuti yapano ndikudze kumba kwangu baba vato vane siki tete tete munhu anoita zvekuruka muri kunzwa munhu anopinda musaluni ogara orukwa pamwe zvaari kurukwa ndezvemari yakawanda iyewo nekuda kufadza kastoma vanhukadzi vanosheya muri kunzwa vanhukadzi vanosheya pamwe iye wacho ari kurukwa ndiye anototanga nyaya then atanga nyaya you are assuming apa muri kungofungira nyapsa tambomuona achitaura nemunhu ari kuruka musoro kachimudza izvozvo muri kungofungira imimi noti kuti kufungira tete ndakatombozvibata pafoni yake kwete kuti ndiri kufungira but inini zvangu kuti nditaureka ndopaipa ndatoona kuti ukada kunzi utaure murume anonzi ataurisa hakuna murume anotaura so he wati he wara munongoza vanhukadzi vanobva vatanga kukutuka nezvimwe zvinhu zvisina kana basa so as a man to avoid those things just watch and see wongosiya zviripo pamunozobvunzawo makafara paya onzi ikastoma yangu she's my customer what kuti uchizobvunza kuti customer kusvika pakuzotaura izverezvi hauzokwanisi kuzvibvunza bhozi unenge wakuavoida noise okay aiwa varume vakawanda vari kupikirirwa nazvo mumamereji zvika izvi nenhau iyoyo but semurume anofunga anogona ngozvipa brain ngoti vanhukadzi vanongotaurawo nyaya handiti it's obvious vakadzi vakasangana vanototaura nyaya vagodi but as a man you can't take it serious because isuwo varume kana tiri tegawo tine nyaya dzatinototaurawo vakadzi kana vari vega vane nyaya dzavanotaura handiti but hazvicharevi kuti munhu nyaya dzandataura nemunhu wandasangana naye uko then ndochizvisa mumba mangu hazvina zvazvinondibatsira because end of the day I'm the one ari kutenga upfu ari kutenga muriwo ari kubhadhara rent alright aiwa saka chiregai ndiinde ndine umwe munhu atoda kuti ndibate tozotaura mangwana chiregai nditaure ndimubate ntaure naye then tokufonerai alright morora zvakanaka okay alright sha hanzvadzi yangu iyi haipedzi kutaura tingatokola angatogara akatowa kwazvo akagara Yes, patience. Daira ikafoni mainini, daira ifoni. Mwana. Hello. Asifoni unombokanda kuri. Yanga iri pamubhedha yakapindikira. Alright. Waswera. Mushe. Ibvise pamubhedha usabate pane speaker tinyatso kukunzwa right.
Tapa life mwanangu. Saka tapa life panapa. Ehe, toda kuti mama ndava tanga vakadaira ndobva ndangostopa. Andowana chida kuona kuti vari online here. Right. Saka ndapa live ndoda kuti unyatsozorondedzera nyaya yako semarondedzero wanga uchiita tiwane pekutanga toona kuti tofambira mberi takananga papi. Rondedzera zvako. Nyaya yakamira yakadai. Nyaya foni yako iri kubreka. Tsvaga pane network. Mira pane network. Mira pane network. Vasiyana kudaro ndiri mudiki. Yeah. Amfundi. Yeah. Alright, men try but. Yanga ichibreka. Saka vasiyana kudaro ndiri mudiki. Mama wangu akabva wanditora vandiendesa unogara na mbuya vevavo. Ndagara Wana kola ndipe ndingikiri mira line rako iri ndori nedari. Mira network yako iri kubreka singaiti. Phone number iyi ndo yema direct calls. Yeah, rikanditira kufonera direct because iri kutobreka tina chatiri kutombonzwa iri kubreka singaiti. Guys, isaiwo mchikanda airtime takutofona direct pana panyaya yake yakareba. Isaiwo airtime yangu ndofunga mune about 49 rand yasara inogona kusatisvitsa anyway. Saka pa 064 pa 064 paya isaiwo Vodacom guys tiwane kufambirana mberi nenyaya. Isai Vodacom ane airtime isa Vodacom please tiwane kufambirana mberi nenyaya. Kuzinogona kudambuka tisina kwataenda. Iri kuramba one phone yake. Iri kuramba. Yakuita 064 iyo iyi 064895 cheng vega ndiningira ndipina. Hello, yes, I think that's better. Oh, alright. Kutotanga pekutanga. Alright. Nyaya yangu yakamira baba vangu namai vangu vakasiyana. Ndiri mudiki andongozoti ndine makore mangani. So vakasiyana ipapo mai vangu vakanditora vakanondisiya kuna mbuya vangu vanova mai vavo. Apa mbuya vangu vanga vakatoroorwawo kumwe. So ndakasara paipo pakaroorwa mbuya. Zvinoreva kuti uku kwai kusangana nahama yekwamai vavo. Kwai kuti zaitowo dzimwe hama idzi. Kwai kwakaroorwa mbuya idoko. So ndakagara nambuya I think ndine 5 years handisingakanga sepo ndaisanda kuenda kuchikoro. Ndangotozotanga kuenda kuchikoro mai vangu tapina. And then pandakaenda kuchikoro kudaro. Pandakagara nawo kudaro. Kusvika ndakura ndichigara nawo mbuya vai. And then hapana wandaiziva mai kana baba hapana kana munhu wandaiziva. Ndaingoraramawo ndi munhu airarama nambuya wangu nemurume wavo uya. Saka murume wavo akazobva afa ndiri grade 5. Zvoreva kuti hapasina mumwe munhu achakwanisa kutichengeta because murume wavo ndiye aitichengeta ndiye aitiita zvese murume uya. Saka paakafa kudaro ndakasara ndichigara nambuya wangu. Kuenda kuchikoro kwaitwa kumanikidzira ndaitobhadharwawo school fees nematicha kutengerwawo kana mauniform chichi nematicha kana hembe dzekutopfeka dzekundipfeke kumba ndaitongopuwawo nevamwe vanhu maticha. Kutokura kwandakaita ndakatokura vanhu vaitoziva kuti mwana uyu inherera haana abereki because ini ndaitofunga kuti vakafa. Hapana munhu wandaiziva kuti ndingati mupenyu kana kuti ariko. So kagara da kuna mbuya vaya kusvika mbuya vangu vazoenda kunogara kumba kwavo kwavanozvara. Kwaiva kumba kwahanzvadzi yavo. Hanzvadzi yavo yakatofawo saka vakaenda vakanomudzidzira musha wehanzvadzi yavo. Ndobva tagara kuya nambuya vaya. I think ipapo ndaenda ne-6 years. And then tichigara nambuya vaya. Wanga ne 15. Yeah, ndaenda ne-16. Ndaenda ne-6 years but ndakagara kumba kwavakazvarwa.
kumba kwanzvadzi yavo mbuya vavo. And then tichigara kuya pana mwana wehanzvadzi yavo. Hanzvadzi yavo yakafa yai. Saka munongozwa kuti uchigara apa uri kugara pamba pevanhu hauna hama yako yaunoziva. Saka akabva advantage. After advantage ndo akabva arara neni. Nderi nekanhumbu. Ava ndisekuru vako ava. Yeah. Hapana munhu akakwanisa kusumudzira nyaya iya kuti ngatiite so. Hapana munhu akasvika, but vanhu vakawanda, vanhu vese, family yacho, vanhu vese vanotozviziva ndo zvakaitika. But hapana munhu akakwanisa kusumudzirawo nyaya yacho. Hapana munhu akakwanisa kusumudzirawo nyaya yacho kuti tozvikwanisa sei. And then ipapo pacho pana zvakati pashungu kuti ndikwanise kuti nditsvage vabereki vangu. Because life yange isingamira zvakanaka. Papana sekuru vangu varipo, hanzvadzi mbuya vaivai vaingogara vachingondishunguridza. But mbuya hameno vasingaso kuti kana ndikavasiya ndikuenda kumusha kwedu ndobva ndavasiya zvachese. But pfungwa dzizonga ndisina pandaikuda kuziva uchi kwandinobva ndada kuziva vabereki vangu. Saka takaita zvekutomanikidzana kuti ndiende kumba kwavabereki vangu. Because mbuya vaiva vaisada. Kusvika ndavaudza kuti ndichazviuraya. Ende nisekuru vaiva vaitondiudza kuti kana ukafa tinokuidza panapa. Ndobva ndati alright, saka ndichafa muzondiidza panapa. Sezvamakataura. I think ndakatoita madhays ndisingadyi chikafu. Kusvika mbuya yakagona nyaya inogona kuzoshata. And then vakabva vanditora mbuya vakaenda neni kuna tete vamai vangu, hanzvadzi yababa vamai vangu. Vachindi vanokwanisa nokuendesa kumusha kwenyu. And then tete vaenda ndakanogara navo. Tete vamai vangu handimaiguru vangu. Apa vati inini ndiri mukadzi hazviite kuti ndiende newe kunogara kumba, ndiende newe kunogara ndiende newe kumusha kwenyu. Because inini wonditore mukadzi handikwanisa kuendesa nyaya idzi mbiri, ndogona kuzobvunzwa nanasekuru vako kuti imhaka yako wakazviita iwe uri mukadzi. Saka inini ndandokwanisa ndechekuti ndokuendesa kuna sekuru vako, baba vamai vako. Ndo vanozokuendesa kumusha kwenyu, because baba vamai vangu variko vapenyu. And then nobva vandiendesa kwasekuru. Vakatonditambira, because vaitondidya, vaitozva kuti kune mwana, but vanga vasingazoti ndiri kuti. Because mbuya vangu vachitaura vanotarisirwa ndichakanzi namai vako, kana mwana uyu papa yangu nachimutsvaga, mutaura kuti muvaudza kuti hatidzi kuti ari kupi. Saka hapana munhu aiziva kuti hama dzekwamai, hama dzekwababa, hapana munhu aiziva kuti mwana ari kupi. But pandakatosvika sekuru vakatonditambira vakatozva kuti ndini havachitambirawo, but kuti baba vako vaiva vari kunoku last week, saka tichavafonera vanokwanisa kuuya kuti vachati chii. Saka sekuru ndatofonya baba vangu iri pachaji. Fonya sekuru iri pachaji, ndobva ndatora namba dzababa vangu. Ndobva ndavaisa please call. Because dzakasevhwa nepenemu. Ndobva ndavaisa please call. Vabva vandifonera. Vandifonera vabvunza kuti ndiani. Ndobva ndavaudza. Vakabva vadhiropa foni. Havachondibvunza turi kuti ndikati ndiri pana sekuru. Ndobva vadhiropa foni. Ndobva vanyarara. Ndobva vazondifonera futi zvikanzi wakataura namai vako here. Ndikati handina namba dzamai vangu, handina kumbotaura navo. Zvikanzi alright, ndivape namba dzako vakufonere. Pandati alright. Saka I think vakapanana namba namama vangu obva vandifonera. Saka kureva kuti mai vako nababa vako ava vaive in communication, asi iwo usingatozivi mai vako kubva zvavakakusiya uri mudiki, vosina baba, hapana munhu aitombo kana akambodzoka kuzotarisa kuti uripi, wangosara nambuya ava hapana. Hapana akambotsvaga kuti ndiripi, hapana. Saka pakauya mai vako wakavaziva here kuti ndivo mai vangu? Ndakavaziva. Zviya zvokuti mukangosanganawo nemunhu, plus handi vai pavakauya taitaura navo, pakauya pavakasvika ndakangovazirawo. Saka vakazouya after wave nemakore mangani vakusiya? Vakauya pasi years idzodzo, because vakandisiya, I think kana ndiri sure ndine 5 years. Kana yangu ndane 5 years handinofoni pavo, because ndaiti mwana mudiki zvekuti kuvaziva panguva idzodzo ndaisingatozvive kuti ndiyo here. But
Pakazouya pacho handizoti ndienda nesicknesso handinazokakulisa hangu pane makore manga andisina kumboaona ndisina nambokomikita nawo. Sure. Okay. And then vadaro vabva vandifana mama wangu vabva vandibvunza kuti kundobva ndavaudza but okay it's fine ndidzokera kuna gogo. Ndobva ndadzokera kuna gogo kudaro. Apa vazouya mama wangu vauya daro bva vaenda neni kuna baba wangu. Apa mbuya ndinaye hapana munhu ndakakwanisa kuudza zvinhu zvacho zvakamira sei. Ndaenda kuna baba wangu kudaro ndakasvika vasipo baba wangu vari kumusha. Vabva tanzi nemukoma wavo havamirirei kana vadzoka kumusha tozotaura nyaya dzacho. Takatosvika tikatoona bamukuru vangu mukoma wababa vangu vakatondiziva vakatondimhurisa asi akura mwana wedu. Vatamirira baba vangu kuti vaite sei vauye. And then baba vangu pavakauya isati aisaziva kuti vadzoka. Saka takaenda baba vangu bamukuru vati baba vake vakadzoka endai munomusiya kumba. Kuna baba vake tozotaura nyaya yacho. Vataenda kuenda saka patakasvika takaona vasipo. Musikana ainzi anga aripo amwe fisi vangu mwana womumini wababa vangu anga asipo mbatadarika. Takazodzoka mbatawana aripo mbati havana baba vadi vadzoka kubasa but izvezvi vabuda musiyei. Saka ndakabva ndasiyiwa nechii nafisi vangu vaivaya. Baba vangu vakabva vasvika nemunina wavo vasipo nemba mavo. Apa baba vangu handivazivi munina wangu handivazivi. Ndaingoziva baba vangu vaibvunzi vatsvuku. So munhu akatanga kupinda anga ari mutema. Ndabva ndatoziva kuti havasi ndobva ndangovamhurisa. Saka vakabva vandimhurisa nezita randainge ndakatumidzwa kumusha kwedu. Apa ini ndaisatoriziva seroro. Ine zuva rangu randakangokurawo ndichiziva. Saka ndabva ndati handisi. Ndeuzaita zita rangu. Ndobva ndanzi nachisaiya pakabuda pamina chikati ndosaka kurinozikana kumusha iroro. Saka makatodedzwa neruro unoshodaira. Ndati alright. Akabva abuda. Baba vangu ndiko vakazosvika ndobva vatoti ndiani uyu asiita ane muroora. But vanenge vanga vakuziva bcause vanga vaudzwa nemukoma wavo kuti mwana azosvika kunokuka. Saka I think vanga vakuziva but vange vangotaurawo. Vakandimhurisa daro vakabva vabuda vobva vaenda kubedroom kwavo. Vakaenda kubedroom kwavo ini handina kuziva kuti vari kufonera sekuru hanzvadzi yamai vavo kuvaudza kuti mukoma wenyu auya akasiya mwana. Kuno kundotoya naye hanzvadzi nyaya yakasiya mwana kuno kundotoya naye ini handida kuzviziva. Apa vakanya sekuru saka sekuru ayabva vati vati no problem kwasha uyai naye. Ini ndibamuni vaya vasara vangonditongesawo yeye waidi kuuya kubhodha. Ndikati ini ndaiuya kuti hapana kwandaizira hapana munhu wandaizira saka ndaiuya sei. Saka apa vakasvika pamwe vaye vachinditongesa vati chimbomira kutongesa mwana bcause mwana haana mhosva haana chaamuziva. Haana kana chimwe chaamuziva. Saka vabva vasvika vabva vanditi ko mabhegi ako bhegi rako riri kupi. Ndikati ndambouya nebhegi. Bhegi rangu handina kuuya nebhegi. Chikanzora ichi kwasekuno nokuziva. Ndikati hapadhuze zvokuti ndinotsuka ndinotoenda. Saka yapo vakazoti handina bhegi vakazvaziva kuti munhu haana kuuya kuzogara. Ndikati alright chirara izoenda mangwana. Apa ini handida kuziva kuti vaenda vakanotaura nasekuru. So sekuru akabva afonera mama vangu zvanga kwasha ataura kuti ari kuuya nemwana izvezvi. Hanzi mauya makasiya mwana ari kuuya nemwana izvezvi. Mama vangu nehasha mama vakabva vamuka mangwana makusendi mafaifu vachiuya vachidi vaiti hanzi ndakanzwa kuti maipopota. Vakatoti kuna baba vangu ndakanzwa kuti maipopota muchipopota panyaya yemwana. Baba vangu bva vatondibvunza zvikanzi nai pane munhu akambopopota. Ndikati ini handinambozvinzwa for sure handina kunzwa kuti munhu avakazotaura nasekuru kusei. Ndati hapana munhu akapopota. Saka ivo vari tu vakabva vatangoda kupopotedzana. Ndobva ndatovati mukuona kuti inini muri tu musapopotedzana because muchitaura inini ndauya kuzochengeta fuchi time ndafarwa kuchengeta enda todarika iwo nanjani business ndatova munhu mukuru kana ndokuna ngoshandawo ndichikuru pamatitini vanhu chidi ndichirarama. Time ndafarwa kuchengeta yakadarika bcause ndakasara ndiri mwana mudiki. Saka ndangoti mungoya mungoona kuti mune mwana wamakazvara makasiya. Ndobva ndatobuda pape. Saka ndabuda mama wavo kabva vatiramba ndatenga kufamba namama. Saka tafamba baba vangu bva vandifonera nobva vandideza obva vandipa 20 yeso but imari yekutenga chimwe. Ndobva vanditi usatedzere zvaunoudzwa namama wako. Mama wako vakakuti handei kumusha kwedu urambe. Vakakuti ugare kuno urambe. Vakakuti handei kwavanogara urambe. Enda kwasekuru unogara kwasekuru. Uri kwasekuru ndokwaikugara imwanzadzi yangu yandoteera naye ari mudiki. Pakasarawo ipapo. Ndikati alright. Saka takabva takwira namama wangu zuva iroro bva vanondisiya kwasekuru kuya kuya. Saka ndiri kufunga ndogara kwasekuru kuya kuya apa mbuya wangu atokungwa ndavarasa.
ndakabva kwasekuru kuya ndobva ndatomboita nyaya zvekuti ini ndakuignore everybody because ndaitombofonera baba vangu ndikafanira kudaro hameno pangu pane zvakaitaura indisipo because hanzvadzi yangu festival ndaigondifonera ubva andiudza kuti ukona kuti usanetse vanhu kana une chauri kuda udza inini mucheta plan ndozvaakatiudza vandati alright kusvika kusanetse vanhu nekuti nekuvafonera vandati alright handambozvisawo mumusoro but pandakatanga kungana baba vangu vakanditi hanzizvoni uri mwana mudiki hapana chandokwanisa kuudza ndakakwanisarwa kukuudza chokwadi iwo uri mwana mudiki pane nyaya dzadzo vanofanira kuti vagadzirisa ini handakwanisa kubvunza kuti nyaya dzacho ndedzekuti chiidzo kuti vanofanira kuti vagadzirisa apa mama havana kuonawo nguva yekuti vanondiudza kuti nyaya dzacho ndedzakati vanofanira kugadzirisa havana kundiudza saka takabva taparadzana mama vakadzokera kubva takadaro and then ndakazouya kunoko ndauya kunoko bva ndagara ndaisangana munhu ndaikommunicata naye ndakanyarara and then ndinobva ndazorwadziwa nekuti mbuya vangu vanozofunga ndiri kuperekesa ndivafone ndivaudze nyaya ndivaudze kuti ndiriko saka pandakavaudza vakabva vapachi mwana wavo nhamba mama vangu ubva vapachi vanhu vakawanda nhamba anobva ndatanga kukommunicata navo hanzvadzi dzangu ndikatomboya kunoko tichigara kunoko and then ndabva ndazoti ndoda kutora chitupa bhozi andisina chitupa ndoda kutora chitupa nditaura nehanzvadzi yangu bhesi ndandinaro kati bhesi ine ndakatoriswa nambuya nemurume wauya so senemi yacho itori kure zvisingaite saka ivo baba vangu pandakaona vanga vakandiudza tanzi zvomusatora chitupa nebhesi iri senemi iyo inozonetsa kugadzirisa kandabva ndaudza hanzvadzi yangu kati alright uya kuno kuti tigadzirise ndabva ndaenda kuzimbabwe kudabva hanzvadzi yangu bva yafonera baba vangu achivaudza kuti achagadzirisa kana nguva yake yakwana kubva vanyarara apa mama kuti ukwanise kutaura navo munhu uya kuti havakwanisike handisi kuti kunzwisisa kwacho kuramira munhu uya kuti hakwanise kutaura navo vakatanga kutaura navo vange vatanga kuti kushaudha ichipo bo ndakambovaudza kusvika nditora nesenemiyo yandakadi yawakatoreswa namai vangu saka kutoti mai vangu ibenzi tikatanga kuti ibenzi pandikuda kunge ndingotorawo nesenemiyo kumba kwedu svika nditora neiyoyo pavanyarara baba vaya pakati handizonika nanguva yake yakwana hapana kunhu rakwanisa kutaura navo ndobva ndadzoka kunoko saka pandakadzoka hanzvadzi yangu ndaingoepapuresha ndingomubvunza saka baba vakazibodza akati kana ndienda mushanje notaura navo ndingomubvunza saka vakazoti chii ivo hanzvadzi dzangu dzese dziri 2 days vachokwadi but vaitya kundiudza saka kusvika hanzvadzi yangu yazondiudza zvika ndakatosvika pakuchema mudhara vakati chii vakati hasi mwana wangu zvavakandiudza ndakatosvika pakurwadziwa ndikachema but pakaipa patisazviita musura zvina basa tichaona tichaita sei andati alright fine vandagara kunoko apa handina chitupa handina sii ndingori munhu ari ngorarama kuti uudze mama hapana zvavanotaura vanenge vangotitora neiyoyo ndobva ndavabvunza mama nyaya yacho yekuti yekuti baba vari kuti zvakati vari kuti handisi mwana hapana pakambotoa mwana wangu kana zviri zvavari kutaura regeza ititeswa hapana zvavakandiudza hapana zvavakataura kuti regeza itinde kudn kana kuti dna kana kuti ti hapana obva vangonyarara vatisiyana nazvo nobva ndangosiyana nazvo saka lasi ndo pandakazoenda ndakanogadzisa chitupa nesenemiyo yandakatoriswa nasekuru wabvungu ndasina plan ndakutitoesapoti ndagadziriswa daro ndatanga kusha sezvo saka zvinhu zvinongogara zvingogunisa anditazive ndichizvibvunza kuti baba wacho ndiyo baba wacho chaicho here kana kuti havasi une makore mangani une makore mangani ivo nezvi ndane 26 years vakomana kukura upenyu kugamigwana kunge bhora kudaro kunge bhora but inini unhu ranyanya kusvora pandimai vako vanosiya mwana ne4 years vobva saka unonzi ati pavakasiya mwana ne4 years achikusiyana mbuya ava vachirova pasi vachienda kwavakaenda havana mbovhira vadzoka kumusha zvinoratidza kuti kumusha vanenge vaidzoka but kuzosvika kwandiri vangu vafunga havana kumbosvika vandoranga vati madhezi yavo vakambotisiya vakamboita kuti madhezi vachitumira nobva vangozonyarara vabva kutongoti apa isi hatisi hapana kana munhu anga aiziva kuti vari kupi hapana ipapa hapana kana munhu aiziva kana kuti munhu andikonhamba kana kuti mbuya waitomboza paupinda mumaprofita mumaprofita ndokudza kuti munhu akafa une mwana anenge aingotorawo zvaanoda zvokuti munongofunga kuti pamwe munhu akaita sei akatofa ivo variko zvavo ivo variko vanga vatove nemumwe murume
kwazi kupotwa kwakanga vatori murume vatori nevana 2. But shobva wasiya mwana wako here vakomana kudaro just like that. Yeah. Vozongouya wakura kudaro wouya wakura kudaro wauya woti kwababa wacho wosvika woiswa baba vaya vosvika voti mai vako ngavakudze chokwadi hausi mwana wangu saka woindepi? Ndo nyaya inondinetsa ende zvinogara zvichindishungurudza ndide kunyepa ndoshungurudzika nguva ndiko because mai vako vaifungwa kana vachiziva kuti vakachengeta secret at least vaifungwa kuprotecta semwana wavo. Handitika dei vanga vachikupa rudo rwamai hawaizombofila zvese izvi. Unoziva kuti hama dzangu dziri kusaidhiri kwamai ndokwandakakura, but now mai vanodisappear vanogara kwavanogara havana basa newo havauyiko. The only time vanotaura newe vanenge vachipopota chete. Kwababa uku hakuchaindiki zvavanotiwo hausi mwana wangu. Saka ndo nyaya yacho iri kuitika. And then kuti uwane rudo rwavo hapana, bcause pane pamwe patakatomboshika pakunditsana ndikazama kuudza vaninavo kuti ini handina rudo rwamai rwandinonyatsokuku, handina rudo rwamai rwandinowana, bcause pane nyizama kuti nditaure navo vanobva vatonga vandishauta. But pane pamwe kuti hapadi kupopotedzana, pane pamwe kuti dei ndivaonesa kuti zvakadai zvakadai zvakafanana nenyaya yababa. Handisi kuvati vanopenga, but deifanirwa kuziva chokwadi indi vanobva vatonga kupopotera. Hausina kwauchaita nenyaya. right. Saka apa nyaya iripo you need ma-DNA kuti uzive kuti baba nebaba wako handiti. Since baba vari kuti hausi mwana wangu. Yeah. But iwe wakazvitarisa like nevamwe vana varipo hamuna kana kufanana kana chii? Takatofanana mukatotatsana hanzvadzi yangu yanoteera nayo takatofanana. Chero ndichitosvika kumba vana sekuru vangu vanongotaura kuti mwana uyu akatongofanana nevanhu vekumba kwavo. Hapana patakasiyana. Saka baba vari kurambei? Wai vachiramba kuti hausi mwana wangu? Ini ndo zvandoshaura kuti vanorambei. Right. Handinoti kuda kwakaurisana nevari 2 kana kuti. But apa vakutaurikana vari 2. Guys, tegai vamugabe, tegai tinashe mugabe guys, tegai tinashe mugabe. One of the cases aite case mwana yawane peace of mind. It's unfair guys. From 4 years mwana mbuya havasi mbuya mai vamai handi ndizvo. Ndimai vamai avandisika but vanga vakumwe. Ndimai vamai asi vakarogwa kumwe. Kusiri kubika kwamai vavo. Saka iye anga asingasviki kuona mai vake mukadzi uyu mai vako ava. Vanga vasingaoni mai vako makore usaya 10 years kana kuona mai vavo. Havana mbovaona. Vanga havana kana mbogara vaona. Eish. Zvakaoma. Kuna baba zvinohwisisika kuti vana baba vanoramba, but komai? Yeah, because nyaya inoitika apa ndeyekuti sekuru vangu inini vakatondiudza kuti hanzi baba vapo vaitombokutsvaga vachitanzi ndine mwana wangu so vachiuya kuma vachikutsvaga, but isu tatingaziva kuti ukupi muzukuru ndozaita kuti mwana wangu ane zita rechiri hanzvadzi yangu. But let's say wazoziva kuti vamugabe vaita matest aya waziva kuti ndibaba wako ivo vachikuramba still kudai unozodii? Aiwa apa kana ndaziva ndinozovabvunza kuti wai vachiramba ini ndichivachiziva ndo baba vangu teta kukwanisa kubvunzana kuti kune chida kuziva chokwadi kuti ini muri ropa rangu so wai muchiramba. Ko kanzwa kuti havasiri baba wako? Kana ndazwa kuti havasi baba vangu ndoenda kutsvaga vanhu vanokwanisa kutaura nabai vangu zvakanaka weida sei vondiudza ndoziva. Apane pakuda vanhu vanokwanisa kutaura namama vangu zvakanaka votaura navo kuti ndinzwisise kuti chii baba vacho ndiani, because mai vanenge vachiziva. Kuna mai vasingazivi kuti muridzo mwana. Aiwa, hakuna mai vasingazivi, mai vanoziva. Pane nyaya dzimwe dzakaitika hako, unfortunately sorry kuti wapinzwa munyaya dzausingazivi, but pane nyaya dzakaitika pakati pamai vako nababa vako dzakubatanidzira iwe usina hako chaunoziva. But nangorwadziwa kuti kubva une 4 years kusvika pakuzomitiswa nasekuru handika pakashaya akasimudza musoro handi ukati mai vako vachinzwa nyaya hanzi pavakauya after makore ese vakazouya papo vakati vakatuka uye vakati ndiwe ukanga uchiactira sekuru. Guys, come on, like really sekuru ndo vanga vari munhu mukuru. By then mwana uyu she was only 15 years. Sekuru vakabata mwana chibharo akaita nhumbu. Mai vanga vasipo makore ese ayavozouya after 15 years mai vakadzisiya mwana ari mudiki vosvika votuka mwana uyu sepopota kwanza anoita kuti iwe ndiwe kanga uchimirisa kuna sekuru nyaya inobva yangovharwa. Mwana wanai right now ndiwa sekuru. Handiti saka sekuru ava vanoti chii kumwana? Vanokuti kudii nyaya yemwana? Mwana uyu aitogara ikoko kwavari, and then nekuda kwenyaya iyi
anga akutoshungurudzwawo nemukadzi aripoyo zvokuti anenge akumutuka mwana achimuudza zvinhu izvi zvapa mwana mudika hana chaanoziya. Ane makore mangani? Iwe nezve ari kupasa 10 years naApril. Mukomana? Musikana. Saka chinoti chiri dangerous manje mwana anogona kurepiwa futi. Ya, ende ndozvimwe zvinhu zvanei tinongototyirawo kuti mwana mangwana anozomuka akaita sei. Hazvizikanwi ini ndinogona kumuka ndisipo mangwana and then mwana wangu anozara achirarama sei. Saka iwe nasekuru aya muchiri kuita nasekuru nemuzukuru here pane mwana? Vaita sei? Muchiri kuita nasekuru nemuzukuru here pane mwana? Ini tinongogara tingovarespecta seizvozvo. Sekuru? Iyo vachitiwo muzukuru? Chero vanhu vakoma vacho madzikoma vacho nevanin'ina vacho vanotozviziva vanotongoti muzukuru. Pane pamwe pandaitaura nemukoma vacho ndichivaudza nyaya yetichi mwana chichipo zvinhu zviya zvakandiomirawo apa mwana ari kumaschool fees saka ndaitaura navo vabva vataura neni vabva vanditi hanzi zvoni nditaure navo ndivaudze kuti chi ndonyaya iripo yemwana hapana maschool fees chichi. Saka vanobhadhara maschool fees acho? Saka pandakataura navo last month mwana ndopakati paenda chikoro bcause akachinja chikoro vabva vatumira $80 yekuti abhadharirwe school fees. Zvangu zoperawo zvakadaro. Because mumhuri menyu makatoita inonzi incest ndiyo makakomita yekuti panoitwa pakurarana paukama. Hazvishamisi zvakare mai vako vachitaura kudai sepamwe naivo zvakaitika futi kwavari mufamily menyumo. Ipapa handiziva handina zvandoziva. Vana mai asi muri kuona kuti kuomesera mwana kuomesera mwana ivo vakagati go kuBotswana uko mwana ndiye akutambura nawo. She's trying to look for closure kuti angoziva kwaanobva haasi kuda any help anybody kungoziva kuti dzinde rangu ndakabuda nepapapo. Only that mai vachiri vapenyu vari kuramba kumudza mai vari kuma 50 something years vari kuramba kuudza mwana uyu vakanzi vafa nhasi saka what will become of this child. Anonangepi? Anoenda kupi? Hama dzeshe dzekwamai hadzizivi. Angachimbuya mai vamai ava vakanga varoorwawo kumwe. Anoona? Saka hama dzekwamai anga asingadzizivi akatanga kudziziva ipo panyaya yekugamugwana iyi yekunzi tokuendesa kwababa wako. Ndopa akutsvaga baba vake ndopakatanga kudziziva kuti ava pana hana vanoziva zvokuti nhasi chero akanzi afa vanogona kuti mheno ikoko afa mheno pane anoita basa naye here. Just kungoudza mwana chokwadi nokuti baba vapa kuti mai vako vane secret yavana yavanofanira kuudza. There's something guys, something is amiss. Pane something chiripo. Chakanakira DNA anongotogwa iye nemasiblings ake nevanin'ina vake vanabhudhi vake vavo varipo vanin'ina vake vavo vanongotogwa maDNA chete vakadaro kuti pane ukama here. Zvakaoma. Saka mwana izvo zvanani? Izvo zvari kugara nanzvadzi yangu wandotera naye. Mwauko baba yavo? Ane mwoyo vane mwoyo yakanaka nzvadzi dzako. Ndiye akatora akati ndipe ndichengete hangu. Baba vakati chii vazviwa? Ini unozati pamwe pane zvimwe zvinhu zvaunogona kutaura but hanzvadzi dzangu dzizondiudza pamwe dzechitosvika kuti tinodi tinomurwadzisa because muna December vakatoenda kumusha ndakatomubvunza kuti saka baba vamuona here vakati vanzi vamuona ndikati vati chisvika ndikati ndangu vati muzukuru wangu hamuzivi ndobva ndazovaudza hangu kuti mwana wako ndikati vati chisvika zvapana zvavakataura. So pamwe vanenge vane zvavanenge vataura but uyu havazokwanisi kuudza havadi kurwadzisa. Havadi kurwadzisa vari right they are protecting you and let it stay like that. Munhu anokuda ambokudze zvinokurwadza. Saka ari right ake kwaari komwana? Ari right. Ndototaura naye ndaichitaura naye. Vari kuZimbabwe? Anoratidza kuti ari right. Vanenge vaitondifonera izvo because vanenge vakati mutume 8 totenga tatamufonesa ndasi ndichafona kana ndapedza zvandinokuita. Muzvadzi wako ine mukadzi? Mate? Muzvadzi ine mukadzi? Ane mukadzi nevana 2. Nyaya yakadi dzakadai dzorwadza kai but vana mai why Munoziva simeni kana kune zvimwe zvinhu zvaunongofunga so ndiri kurangara pane pandakarota hope
ndakarota saka pandakatonga ndazvibva ndinobva dzandidzokorera ndichikwazisa nesenemo zvekuti hanzi baba vako vanonzi nyingi endewo unoziva bozi mama vangu ipapo madhezi vanga vachangoenda pane kwavaitumira zvinhu napo kune kushopu kwavaitumira zvinhu napo so ndobva ndaziva senemo yezvikanzi unovaziva vanhu vavo endeni vanhu ivavo ndivanoziva kuti baba vako vanonzi nyingi sarai ndakarinyora ndakazama kutsvaga pafacebook ndakarishaiwa saka zvaingondinetsa nobva ndaudza hanzvadzi yangu uyo ane mwana saka iye akabva avaudza daro vatanga kutosenda maaudio vachitoshaudha zvikanzi hanzvadzi yangu bati ini uchingoudzai mwana chokwadi ndozvakatotaura zvikanzi ini muudzai mwana chokwadi zvikanzi muchanyana nezvinhu zvenyu zvamunotaura hamusi kunyara ipapo muchituka mai venyu muchiudza mai venyu zvinhu zvakadaro zvenyu zvehope dzenyu dzekuzvitisa izvozvo zvamunozvitisa zvemashaya enyu echihure zvamunoita zvekutaura zvinosiyana nebasa rese zvamunozviwa nepirino izvozvo saka ndakabva ndangobva ndanyarara ndati orai siyana nazvo zvakadaro kutoshaudha zvikanzi nechina hanzvadzi yangu tichaenda kudna zvikanzi endai kudna kwenyu kwacho ina ndizvo kudedzwa mugonyara mega ndiani akadaro ndibaba wako ndimama wangu vazitero ndichitaura nehanzvadzi yangu ifestival yemba medu vanoratidza kuti vanhu ava vari tu hanzvadzi dzangu vane zvavanoziva but kuti vanyatse kuzvirongedzera kwandiri especially festival yemba medu ane zvaanoziva kuti anyatsokutaura kwandiri anotya pamwe anenge ane kamwe yake yekusvika kundirwadza bcause pandakataura festival ndakamuudza zvikati zvinoda kuti tinamate tozotaura namama tanamata akamboti vaponesve but mama vako tinamate tozotaura namunhu tanamata bcause hazvizvaishotoda mwari nebva ndatoti kuti munhu wacho anenge ari ikwiri ari mupenyu zvikanzi hameno pamwe anogona akafa kuratidza kuti pane zvaanoziva kuti vachitaura hameno ko mbuya vakagara nava vana here chavanoziva because mbuya vako vanonyauchembera zvekudaro ndo vandaona vari paprofile picture yamai vakoga tete vavo ndo tete vacho kwandakafikira ikoko allright saka unoona kuti mbuya havana chavanoziva mai vacho havana chavanoziva bcause kana vane dei vanga vane chavanoziva vaidai vakaribudira pachino vakandiudza kuti zvakadai ndaizama kutaura navo but havana chavanoziva guys, DNA is the only way to go. Tinashe Mugabe ari kupo ndakamona chinda Botswana. Botswana. Tinashe Mugabe ndakamona Botswana ndakamona chinda. I think Botswana anti I think we need to call him. Alright, reka ndikudonedza ndikufondera back reka nditrai kumufonera. Alright, sure. Yeah, this is serious. This is serious. Vana mai udzai chokwadi please. Udzai chokwadi please vana. Udzai vana chokwadi please. Udzai vana chokwadi. Mukafa nhasi munosira vana ningikiri. Hanzi ari kuCape Town ari kuDubai. Zvinhu zvotaripi. Apa iringoti calling asati yakuringa. Let's see kuti inoringa here. Haisi kutomboringa. It's not even ringing. Ndozvandiri kufunga hidha kuti mai mumba mufamily umu makaitwa incest mufamily umu. Mune incest hombe yakaitwa mufamily umu. Guys, Tinashe anenge ari asikutobatika. Tinashe asikubatika. Anyway, regai tipedze nemwana ushu. Ndoramba ndichitsvaga Tinashe Mugabini. Asikubatika vaMugabe vasikubatika right now. Avapo vanenge vari kunze kwenyika osamwe. VaMugabe varari this time Veronica. VaMugabe vanoparita mastreet umu. VaMugabe vanenge varimo mastreet umu vari kunze kwenyika. Foni yavo haisi kutombopinda. VaMugabe vanenge varimo mucomment section umu dzimwe nguva.
Hello. Hello. Hello bebe vamugabe nyaya iyi haisi kupinda foni yavo zvachose haisi kupinda noti ndakaona chindabhuswa navo mari kuti vaenda kuDubai so zvatakuita iwe let's keep in touch and ini ndoramba ndichitresa vamugabe ndichivatsvaga so that we prevent this case. This can be one of the case yekuti munobuda henyu pavideo andiwana but at least munoitwa mahara kana kuti munobhadhara shoma or something I don't know but so that you just have peace of mind. So that uve nepeace of mind chete zvatungoda nokuti vamugabe chavakanakira kana ukanzi asi baba wako avo vanokutsvagira inonzi vhenekula watoti vanotsvaga baba wako vanotresa baba wako vari papi. And don't worry my DNA usanyanya kunetsekana isusu diaries family we are there we can be your family andiwana wokuti you come here you talk to us ukanzi warwara you tell us tinechikona don't feel that gap rekuti mai kana kuti kudi sometimes ana mai ndivana mai vezita andiwana but I want to call your mom ndoda kutaura navo zvangu pachikuru I just want to hear what she's going to say andika ndoda kungodza kuti vari kuti kudi and hazvisi zvokumanikidzana if she doesn't want you you can't force her to love you andiwana you just have to close the gap. Now you've got a child to take care of andika une mwana une tidiaries family atitrasani zvedu andiwana tinotukana satitrasani unoita one of us here whatever chinenge chavaite chimwe takadaro tinokupushana tichienda takadaro hapana kana chinombotyisa mazano hatichavhunisi nezvakudhara zvokunzi zvikazodai munhu akafa munomuviga tinongoviga anti hauna hama unenge usina kahama nti dzakaramba takaviga mungoma yedhuku tinoviga isu makuva anenge akachekwa kudhara kuvigwa Alright, saka ngatirambe tichitaura tichibuda ndambo kana uchikwanisa pinda mukomenti chedambofonera mai vako. Alright, it's okay. Guys, again bofonera mai ava. Because this is not correct. Truly speaking, this is not right. Tutuko hedu ariko vanotuka vanhu. Tutuko hedu. For the direct. Tutuko hedu na mai vacho regai tifonere mai vacho. Hello. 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 Donke vari kudiko. Hello. Makadizve. Tiripo vakoma. Vakoma zita rangu ndinoitwa SIS MELLY. SIS MELLY. Meli wekupi? Hamungandizivi ndiri kuSouth Africa inini ndiri social worker kuno kuSouth Africa kunoko. Saka mukoma wangu ndanzwa kuti muri mukoma pamakore tinouyawo nerunyararo kwamuri
asi ndangoti sembuya hatina hedu kunyanya kusiyana, asi ndangoti sevabereki, semadzimai tese sevabereki, pane nyaya yemwana akapotera kumaofisisi kwedu uku, ndiye akandipa nhamba dzenyu. Ndofunga zviri kumunetsa mwana, but kuti anyatsotaura nemi mugare pasi samai nemwana, ndofunga pari kutinetsei, because ari kutaurawo kuti akanga akurawo nambuya vakurawo futi kumusha, ndo vaanonyatsoziva. Imi makazotisangana naye atoti kure yatokura, saka that bond hapana. Saka mwana ari kunetsekana, saka ndangoti alright, rega nditaure nani namama, tiri samai to mai sevabereki, tionesane tinzwe kuti zvakamira sei. Mwana ari kuchema, in fact tatoti tichamuorganizira kana tambotaura nemi. Ari kuchema mwana nekuti ari kutaura nyaya dzekuti akanga achitsvaga kuti anobva kupi dzinza rake, then mukazomuendesa. But mamuendesa kune mashoko anobuda ikoko, akataurwa nababa afa kuti mai vako ngavakudze chokwadi, iwe hausi mwana wangu. Zvinove mashoko akatsinidzirwa futi kuudzwa nedzaanoti hanzvadzi dzake. Handiti maona. Saka ave neconfusion, zvondoti atori mudepression as we speak nenyaya iyoyi, nokuti hachazivi, haazivi kwaanobva, hachazivi, hana wanoti ndivo mai vacho ndogogo vari kuti futi vakura. Handiti maona. So she feels lonely and lost. Handizivi kuti mama imisa mai vemwana kuti mungapaita sei apa, vakoma panoda kugadziriswa vakoma. Nhasi tava vanhu vakuru, mukanzi madonha kuti dhigi mafa, mwana wenyu uyu wedangu anoita sei? Ndogadzirisei baba vake hati ndo varipo ivo baba vake, indozviwana ivo zvavari kutaura iye kuti iye kukaya vazi baba vake. Manje ivo kava vasingadi kutenda kuti ndivo baba vake, ndiita sei? Ndobvira kuti ndiita sei? Aiwa kashi zvara nababa vake ivavo vakatompa zita vatesi vake vatesa. Kosaka zvino vanorambirei mwana wavo? Vanhu ivavava ini ndakabva koko kare, ndikavuya ndikatombogara kumusha kwedu ndina vana ivavo, ndikazotsvagira kuti ndishande ndingoinda nenyika nditsvaga mabasa iwawa. Ndopati ndakazowira kuno kuBotswana uko. Naivo baba vachona kubvira ipapo hatina mbobve takawanana kusvika nanhasi. Handi ivo vana vakavarora vakadzi vavo. But now chinoitika ndechekuti kazhinji kacho zvinoitika panorwa nzou mbiri, uswa ndo hunosafa. Pakukonana kwamakaita imimi nababa afa, mwana ndiye akusafa mawo. Chekutanga imimi muri kuti makanga makabatikanawo nezvaitwa nababa afa, mukafamba nenyika mukaenda, mukaita makore akawanda musina kumbodzwa kuona mwana. Mwana haana mother's love, rudo rwamai hana rudo rwamai chairo. Of which ini vakoma chandinokudza ndechekuti it's not too late even now kuti mugadzirise, mubonde nemwana wenyu, mumupe rudo rwamai, mumuinzanise nevamwe vana vamunawo ipapo, kuti vese vana vakafanana, vana vangu vose vakabva muchibereko changu vose, ndinokudai vanangu. Uyu wamusina kutoita wamakaita makore masiya namai venyu mukaenda, mutomboita kuita make up naye, kuita make up for the lost time, nokuti anofila kuti haana munhu. Mai vake ndio mai venyu imimi, mbuya vakamukudza. Ari kutofila akatambura upenyu hwenherera, mai vake vari vapenyu. Ina handisi kuramba nezvandinotaura. Izvozvo kuita upenyu hwenherera kana kugamuchirwa navabereki ivovo vakevo ivavo, munhu azofanirwi kuti aite zvinhu zvinonyadzisa pavanhu. Chero izvozvo iye ndiwo akazvirasa, wonorara nanasekuru, woita mwana nanasekuru. But vakoma honai, mwana uyu, she was only 15 pakarara nasekuru anditi. Sekuru was older, 15 years mwana, she was a child. Sekuru vanga vari munhu mukuru anditi. Sekuru vaive supposed kutoziva kuti ndiri kubata mwana mudiki chibharo muzukuru, inotori incest yakaitwa iyoyo. Saka we can't blame mwana kuti mwana akanorarana nasekuru. Handi muri kuona anga ari mwana, she was a child. Ndozviwa zvamuri kutaura. Ini mwana uyu monzwa kuti kuna mama angu ndakamusa ane 6 years kuna mama angu ini. Ndisinori navo pokuenda, ndisina chandinacho, ndisina kana kudini. Ndikatambura makore ndichitambura, ndimozva kuti upenyu hwakadii. Pakutanga ndaisa nhumbi koko kuna mai vangu, nditaura namai vangu, ini ndikagara kuti rezi kuna vatete vangu, ndisingashanda sindagona kusapota mai vangu, ndichivasapota. Iye akangoti akudzwa namai vangu,
Wadora zviya zvokugara achituka mai vangu achidi mai vangu ino akazoti ipapo vachindiudza kuti mwana wako kana kugarisana chaiko chaiko kana ndichiti ndomuudza chinhu kana ndichiti ndoti usadai ini mai vangu munhu wakanyara munhu ari right zvisingaiti munhu ari right baitoa zvakuna kuno munhu ari right zvisingaiti but mwana kana ana mai vako vokukuzvara unenge akarasika aiwa anenge asina kurasika anenge ana mbuya vake ndobvira mai vangu ino akandizvara mwana wacho unenge akarasika aiwa anenge asina izvozvo zvaanenge achiitirwa nakapo mai vangu ini ndiri mushai mai vangu achikona kubatsira vana vangu zvezvisizvo munoona chinoitika vakoma ndechekudai so pakatobatwa mwana chibharo kwatiri chinotori chibharo ichocho chokuti tikada kutotanga kutoimusidzira nyaya tinotoimusidzira ende tinotovabata sekuri vavo tigotovaisa mujere nenguva yakarebesa zvokutodaro nokuti mwana uyu was under age, she was 15, anga ari mwana hakuna chinozikanwa nemwana ne15 years chero mutemo chaiwo saka mwana uyu ndotoona kuti even ukasha kana kuti bitterness yaanayo mukati ndeyekuti akashaya mai vake vaimira naye panguva yekunzi izvozvo abatwa chibharo nasekuru handimona nyaya yakatsikwa mufamily hainamwi kwayakaenda hakuna akada kusumudza musoro kana kuti akati tonoripota kupolisi kuti zvadaiso itongwe zviri fe vanhu vese vakamhanya kublema musikana mwana musikana kuti ndiwo waita musikawa kusvika sekuru varare newe hakuna munhu akablema sekuru so ipapo mukanisa kupatarisa mupatarisa vakoma kana maamega mwana uyu anotofila that gaps aitoda mai vake kuti vamire naye vachimudza kuti mwanangu it's okay takuenda kupolisi muchifamba naye even though manga musina chinhu kungovepo kwenyu ikoko muchiti mwanangu ndo zvakaitika hanimaona todai musina kumuadbandona because irape yakatiitwa nasekura itori mhosva hombe ndisi kuramba zvamuri kutaura izvi ende ndinozvinzwisisa akati adaro akatiza navo sekuru vacho akanogara navo kukadomako ndikazama kuti ndifone ndiri kubulawaye ndifona kuti uri kupi asingatiudzi sekuru vacho achishandura kuti handinaye kuno kubva ipapo nobva sekuru vacho kana vakauya vakamudhamba chikumunun'una wangu vakati vamudhamba ukoko kumunun'una wangu akatangisa kuti musakani akauya koko kusouth africa akagara navaru neumwe murume akaita umwe mwana iye zvino hatimbozii paari wakanopa achiita zviya zvechihure ina handidi kunyepa hakuna munhu singadi mwana wake zvechihure zvakazvine mbiri musouth africa zvine mbiri kumusha asingaiti zvinhu zvokuti munhu unomukuza kuti iwe zvauri kuita izvi nengu murume waigara naye ikoko kusouth africa iye wakapa mwana usati muzivisvo unozika mwana mai namai vangu ini ina handidamboda kuzvitevera nokutivo kamunhu achiti abva pane rimwe dambudziko unotangisa imwe mhosva ipapo asina kana kutaura nemwi kana kuuya mumavoko ako unomudidi ndarimufonera ndiri kubulawaye ndakaenda kubulawaye sports nditi ndihwisise nyaya yake baba vake nese paakanga ane mimba baba vake vakati ngaadzokere kuchikoro ini ndinoona kuti une mimba indikasvika kuna baba vake ivava vari kumuramba baba ivava vari kumuramba vakambomudzosera kuchikoro kwamazviwa kuna baba vangu achiti ngagare kuna sekuru ukoko ndokubhadharira mari yechikoro akabuda ukoko atiza ndopakatizira kuna sekuru vangu ini vakatiza vose vakaenda kukadoma vatiza vose vakaenda kukadoma isaingohana makwai kuti vanhu ava vari kukadoma sekuru vacho nchigara nchivafonera agere nana mainini vangu ini azvadzidza sekuru ivava chigara nchimbovafonera vasingati hakuna wati uri pano kana iye kuti azvivheze kuti nyaya yangu sei yakaipa yakadai ndikaindibvise kuvabereki vangu chichemo changu vachiwe kana kuna mai vangu vakangotiza atiza nasekuru vaya vakanogara ukoko ini ndaingogara ndichingofona ndichiti zvomunetsa ukoko kwamuri ikoko ndichitaura naivo sekuru vacho ndichiti mangwana zvomunetsai ndikarega zvakadaro akati akazobva ukoko kana wakapunyuka vauya naye sei ane mwana akasvika kumunun'una wangu munun'una wangu akazondibudza nyaya yachona kuti munhu wakauya kuno zvakadai nyaya yacho ina handikwanisi inodana mama nyaya iyo yakadaro indotonga sei nyaya iyo inonyadzisa inodaro ndakadaro ini ndiyo nditi ima handigoni saka akazoti kubvapo ipapo kwakuinda kusouth africa mai vachisara nemwana kusouth africa kwakunoita imwe misakanzwa chihure chine mbiri handiitiri handisemi mwana wangu ini abva ipapo
akazoti ipapo kana akorana naye murume waiva naye, murume akari munhu kwai nokuti anabvudhi vake vose vakavagere kuSouth Africa nemukomana wacho vachiti iye mukomana uya ndiye munhu kwai, mwana wenyu hure hwari kuita hunonyadzisa. Ndobvira bvudhi vake vauri kubvula waina vamwe vari ikoko. Bvudhi vake ava, bvudhi vake mwana baba vake ava ndio vakanga vodaro zvikwamuri. Bvudhi vake mwana baba vake ndio vakanga vokudzai kuti ari kuita chihuri achihurira murume wanaye. Achiti murume wacho ari right zvisingaita sechihuri chekuitwa nemwana wenyu mai. Namai vangu vakataura ino vakati tinonya chihuro chiri kuitwa naEvha kuno hachisi chihuro chakanaka. Uti munhu chete munhu unozviporomota pamwe napamwe. Wakati kubva ipapo unoti chero achibva ukoko kuSouth Africa zvizoitwa nemwana wewo zvinonyadzisa. Pamwe napamwe pamaprofiling yaivo baba vako pamastatus unoona akagirebhana nezvikomana zvidiki. Rimwe zuva ndakambomutuka ini, ndakamutuka gwakaona nditi iwe neni pose paunenge uri ne uchinguva nezvikomana zvidiki. Ndikambomutukira chimwe chikomana chaikwai unogara nacho ndeyo chikomana chachona kui mukomana wake kana chaipadhuze kana chaiyana. Ndikachituka zvisingaiti chikomana chidiki. Ndikati unozviitire zvinhu zvakadaro. Naiko kana une boyfriend yako ichida kuroora, ingakuroora uchingoenda uchingogirebhana nomwe kuita fanike ngwa. Ndichimutuka kana ndamutuka unonditsamwisa. Saka munhu akadaro ina ndirizi kuti munhu ungaturuka sei. Ndakambozama kuti ndimuture pazvinhu zvake. Ndonditi chihuri hachifambi. Onai zvakaitika, chirega ndikudzei vakoma zvakaitika apa. Ndoziva kuti iri harisi line rebasa renyu, saka munogona kutadza kuzvinzwisisa. Chakaitika ndechekuti pakasara mwana paya after stepfather venyu vashaika kwaigara mai venyu kuya, vakabvawo nomuzukuru wavo handiti vakaenda pamba pehanzvadzi yavo vakanomutsidzira musha handitika. Pakauya iyo sekuru vekuzomubata ava. Sekuru ava vachisvika pasina paive nambuya handika, vanove vangwari mbuya vatokurawo, vana mbuya kazhinji moziva havanyanyi kuongorora zvinhu zvanenge vachingoti paukama. Hanimaona hapana mumwe munhu akanga aripo taongorora zvinhu izvi. Sekuru ava yavakaita ndo inonzi grooming. Vakaguruma mwana, ndo vakadzidzisa mwana kuti kunobatwa samu so, kunoitwa so. Mwana anenge ari mwana mudiki. Hanimaona vakamuguruma, vakamukudza, vakarara nemwana. Hanimaona mwana manje vakamuguruma akatoudzwa akaziva kuti ndo ndingati kuti munzwise ndingati kudi vakadzidzisa mwana kuti ndo rudo rwacho irwo rwandiri kukupa urwu. Handimaona vakasvika ndosaka maiona mwana achitiza achienda nasekuru ava. Handi munoona munganyanya kublema zvenyu mwana because hamuzivi macases enyaya dzakadai. Handimaona sekuru venyu ava iyo hanzvadzi yenyu is to blame. Ndo akaguruma mwana, aguruma mwana akamupa mwana akatiza nemwana because mwana uyu aitoudzwa kunzi hande iwe tinotoenda tese tikogarisa kuti ndezvavo izvo. Handiri kuona sekuru muzukuru ndisekuru muzukuru mukadzi itsvimbo yasekuru ndokunonzi guruma mwana, ndozvaaiudzwa mwana. And remember she was only 15 ndiyo kanganisa munoizwa zvamunoda. Nhasi ikanzi jamba inojamba, mangwana inzi gara pasi ndo mazera acho. Handimaona ndosaka even pamutemo vachinzi vana handimaona vachitosungisa kuindisa munhu kujere. Handimazviona. So sekuru ava ndivo vatori nemhosva, munganyanya kumublema munganyanya kudii. Saka imimi manje munoona mwana uyu kauyu anochinja. Vakoma ndakuudzai ndisinganzwisisa muri kutaura kai. Dei mambo imimi samai vemwana imboitai nguva nemwana, imbomupai rudo rwamai, imboitai nguva nemwana, kuinda paground chepo kumboyatsoti kana muchiuya kuno kuSouth Africa kumbogara nemwana wenyu cheko muchimuonesa, mupei rudo rwamai rwamusina kumupa paya pamaifamba mutsvaga kurarama paya. Mupei muchinatsomutsiura munaye ipapo anochinja. Inyaya yekuti takaleka rudo rwamai, saka mwana anopesera ngove wild angochezva zvaita. Antimaona ina ndirambi kutaura handisi kuzviramba. Munhu anovatiwa nemunhu iyeda akangoona kuti aita mhosva yake iyoyo aregererwa, Mwari amuregerera, ubereki wangu andiregerera, kwakuzotanga kuSouth Africa ukoko. Indakazotaura rimwe zuva ndiwe nditi ungaita kujamba bhodha kuenda kunohura chaiko. Aiwa makamuregerera vakoma, makamuregerera zvokuti takuregerera waita mwana nasekuru, asi hamuna kumupa rudo still imi zvisina baba vemwana. Saka pane possibility yekuti baba vemwana vacho vari kuti uyu hasi mwana wangu, inyaya yekuti vari ashamed kuti akaita mwana nasekuru. Munoziva akati achibva kuna sekuru vake
akaroorwa sei aida kuroorwa neuyo mukomana akamupa mwana wechikomana akangoroorwa zvakanaka hapana chaimbonesi saka iye zvinhu zvaanenge achiita naivo baba vacho kwatiziwa zvinhu zvachona hakuna chinomira pasi asikana zvisingarehwi nesu kuti tisatingazvireva pana munhu unganyeya mwana wake ati zvinhu zvinongozara nesango kana ivovo vanhu vari kusouth africa ivavo hama dzedu dzinongoreva kuti uye mwana uya zvakamboita mpiri ikoko kuti mwana wenyu uya umwe naumwe achingoti mwana wenyu uya mwana wangu chaiye kudzikama hana ini zvechihure zvechifambi ini muupenyu hwangu handisati ndambozviita ini handimboziite munhu zvechifambi ari pedo neni ini handidungosapota chivini zvechifambi kauchiita zvechifambi ndongokutarisa wakadaro hakuna munhu singaroorwi ingoni vamwe vane vana 10 vanoroorwa vana 10 chaivo kuroorwa kuita muchato asi iwe kausingazvibati pamastatus uzviisana makambogara naye pasi here muri 2 samaine mwana kuti mutaure naye? ini kugara naye pasi handina ndaitaura naye nefoni saizvo ndechitaura naye nefoni nchimuudza pane zvino manje paakamboenda kumushaisi kunotora pasipoti wangoti achisvika muzimbabwe asi iyo aiti kwai une murume unoda kumuroora angosvika muzimbabwe ndotoona mastatus akagrebhana nezvikomana ndikabvunza budhi vake ndikati ndakatanga kubvunza maiguru vake ndiwe nditi uyu munhu unongoti achingosvika muzimbabwe zvikomana zvezvakadoteya kuti nhasi wabuya ko imimi samai kana mukasaprotecta mwana uyu Eva uyu anoprotectwa nani? Kuprotecta chi? Mwana iyeyu. If you don't protect it, iko zvino muri kuti mati makataura naye nefoni handiti mati makataura naye nefoni muchimutsiura imimi muri kunyatsoona kuti mwana akarasika handiti muri kunyatsoziva root cause muchiri kuita musoro uteme muri kuziva imini kumasure kumavamba kwari kuchemana kwanditi samai munombosvipa nguva yekukwira mwanangu ndoda kuuya kuSouth Africa kuzokuona mouya kunoku moita wiki kana 2 chairo mune mwana wenyu pasi muchitsiura muchigara nemwana wenyu muchibhonda nemwana wenyu muchimuonesa madhuzi endonzi pamunonidhe kukumbereka kuti mwanangu kaya paya handina kutiza ndakanga ndichitotamburawo ndaifamba nemasango mwanangu kana uchifira kuti ndakakusiya ndakakuregerera sori zvako mwanangu asi upenyu haurarama nzira yokurarama naye kudai handimaona muchitsiurana nemwana kana kutomuti Eva ndakukumbira ndakutumira mariyo chimbouya kuno handitika mogara naye pasi ndo rudo rwaari kuda foni chaichai mungatanzi ndotaura nemwana nefoni mwana wenyu wekutanga munhu kauchiti kwai unotaura naye nefoni otaura naye nefoni okubhuloka chadi kutaura naye unokuti wamutsiura munhu uye ungaitira ndo pandiri kureva kakuti you are doing it the wrong way foni chaichaiyo munoinda paground vakoma munoinda paground kune mwana wenyu amurambidzo munoinda paground kwaari kunogara ipapo nemwana wenyu muchimeka 2 weeks dzenyu muchigadzisa ukama hwenyu nemwana wenyu mugozotudza kuti ashandukire uri kuti kwandendigara 2 weeks ikoko ndichizvei kana isu tourarama nokuhasila ko iye hashandi here naye vakoma akatidza kuchengeta mai vake handisi papermanent job ndingozvishandiravo kuti ndiwane zvinotibatsira ndiwane chandopfeka ndiwane chandosa kusi kwai kokuti munoma hamuna permanent job muno kwakare muno mubotswana moziva kuti muno mubotswana munhu achishanda kushanda chaiko house girl nokuwa ma700 inoshandei iwe uchida kudla uchirenta inoshandei handobvira kuti inoshandei aiwa 700 zvayo imari shoma asi ukama hwenyu nemwana wakakosha kudarika 700 mufunge munoziva zvinoita mwari manje mirai ndikudzei zvinoita mwari manje vakoma mwari vanotora dombo rakaraswa riya the rejected stone ndorovakisa imba imimi magive up mese maneta muchiti uyu haiti hure uita mukoni wari kutinyadzisa mwari vosvika manje vomugezesa vomupukuta vomusimudza vomuisa negrade 7 yake iyoyo vomuisa pane chimwe chinhano chekuti imimi zvinhu zvobva zvanyatsa zvokukava zvazviya zvokuti iye uya rejected stone yaya ndokwamuchenge makunda kutsvaga rubatsiro vakoma ndo chinonzi upenyu ndo zvinoita mwari mufunge saka ini ndiri kungodzokera papointi yangu yekuti it's not too late vakoma hamusati manyanya kunonoka kuti mugadzise ukama hwenyu nemwana indai paground zvipei nguva mwana wenyu akakosha kudarika basa rekubotswana vakoma
mwana wenyu akakosha kudarika zveshe zvemapisi jobha muri kutaura izvi. Mutaura ropa renyu panapa. Mwana wamakatakura 9 months munai. Handitika imbopindirai muone kuti mwana anokunyadzisai here. Muri imisa mai mumbomira muri imisa mai. Muone kuti mwana anokunyadzisai. Anochinja uyu 26 years. Anororwa muchato kuti nemi munozotya ungazoita mukwasho kuti anozoita mwana wenyu mumba ukuthi achakusimudzai kubva muurombe kukuisai panzvimbo iri nani. But you are giving up on her. Yadzisai Satani. Unoona kuti kana uchida kuroorwa unoenda mugwara rakanaka munzira dzakanaka. Kuzvibata ndo chinhu chokutanga. But tikuzvinzwisisa imi muri kuramba kunditeerera pandiri kukuudzai. Muri kuramba muchingotsikirira nyaya yemusika wemwana. Imi hamusi kuona kuti mwana uyu ane gepu rerudo rwamai. Saka chekutanga rudo rwamai first. Animaona ndo chinhu chekutanga atidzokerei kumasure. Rudo rwamai first. Then rudo rwamai rudo rwavepo manje. Handika makuchitsiura manje. Kana mwana uyu akuchotsvaga manje akutsvagadzisa kuti ndakunorora chero Mwari vanozarura because zvakaropafadzwa namai. Handi munoona? Ndisi kuramba zvamuri kutaura munun'una wangu. Ini zvinhu zvose ndozvitenda. Ini kwakare ndiri kunzwa ndiri kuturo. Ini handisi kuramba zvamuri kutaura ini. Ini ndoda munhu anozvibata. Eva wava munhu mukuru over age. Wakafanirwa kuita zvinhu zvinoverengeka. Zvazvokuti kwai woudza vanhu woti kana ini ndakazodai ndikadai. Ipapo uchiita zvinhu zvisingaverengeki. Mangwana vanhu vako ivavo vanenge wavudza. Voona usingaiti zvinhu zvisingaverengeki. Munhu uya ini Eva indakamuudza kuti ndakugamuchira. Ita zvinhu zvakanaka. Saka kana asingaiti zvinhu zvisingaverengeki ndiita. Azvigoni muri kunzwisa azvigoni kuti aite zvinhu zvakanaka iko zvino asati awana rudo rwamai. Muri kuona nyaya iri kuleka apa pamwana uyu rudo rwamai. Saka akungoti chero zvazvaita. Kwababa havamudi. Handi muri kuona mai havana kumupa rudo rwavo. Handi mazviona. Saka angochero zvandakungofamba nje zvandaita. Mupei rudo rwenyu imimi vakoma mwana uyu. Muone kuti mwana uyu achinjere. Ndozviwa zvamuri kutaura. Indakadokura ndiri nherera iya inowa zvogwadza. Iyo akadoita lake akawira mumavoko amai vangu. Ino hakuna usingazivi naiyo unoziva kuti isi takakura tiri madhonga avamwe vanhu. Mai vedu vaenda indaka ndine 6 years. Ndaka ndine 8 years ndiri standard 3. Hakuna vanhu vakatambura seni savana vamai vangu. Tichitambudzwa tichitangwa tichimuka tichitanga kuinda kumvura. Tichibva kumvura touya tonosakura. Tichibva usakura togeza toenda kuchikoro. Asi ini wani ndakazvibata ndiye makakaroorwa seni. Ini baba vaiva mohwa vanorehwa. Vakati poga ini ndichiroorwa. Tezvaro wangu ndo vakatimuka vakaenda kumusha. Kuti Satani ndo chinorasha zvacho. Indaka hakuna munhu akagara seni. Vakanoroorerwa baba vangu kana sendira vakapa mai vangu kana chini. Vakaidza mari yacho. Asi vangoita basa nazo. Kana kumboita zviya zvokuti mai vangu kuti vakatisiya tiri vadiki. Isakatiwa tiri 5. Vamwe vacho vakazofa mama vasipo. Vakangowana makuva kuti uyu mwana wenyu ndoisi wokutanga wakashayika wakanga achirwara. Wemukomana ndio wavakaganirwa. Asi ini wani ndaingoita one way. Sisi vangu ini vakagwara. Sina nometa kuti sisi vangu vagwara mai vangu havapo. Ini ndainobata sisi vangu chibva kwagutu. Sisi vangu vasingaendi vanhu vachiramba vachiti sisi vako vanogwara ne8. Ndakabereka mwana ini. Ndichienda ndikanounga sisi vangu vanhu vachindiita sei pamba isisakati isingadiwi isakakura isingadiwi. Pana mainini saizvozvi baba vake vana hana mainini. Handi havavadi. Vangabeva kuti vana vavo vachiziva kuti kana iva baba vakangoti iva vana vavo vose totoregwa vose. Indakamuudza kuti iwe Eva yazivisa kuti ivona chero vanabvudzi vako ava vavone mangwana vachikunoodza. Munhu unoswembera pedo newachi uchiita zvinhu zvakanaka. Zviya zvokuti kwai zvazova namanzinda zvazodii. Iwe ndo uchizvitsvagira manzinda achona kana uchizvitsvagira madhimoni acho kana uchizvitsvagira zverudzi zvachona. Zvongofana umwe mukomana wangu uri kokokoko habatiki hadini. Ndakamboita ndikagara naye pasi kubhulawayo. Ndikagara naye pasi baba vake andidana akati mbogara nemwana wako pasi. Ndikagara naye pasi asi hazvakashaya basi. Mune umwe mwana asiri mune mwana wenyu wechi2 ndewanikikiri ndewe wamwe baba asiri vaIva. Ivava vana vatatu ivava ndowakwagutuko.
hakuna usingazivi kana baba vangu kana ani vanoziva kuti vanowa kwaZuku. Baba vacho vakangoti varoora vamwe vakadzi vakazofa. Ivava vakomana ava vakomana kuti vagereko kuti vanodiwa. Ezvinouya mukomana mukuru uyewo festival vanombova nebasa naye ipo baba vachona kana basa naye kana anya naye havana kana kahwani wakaregwa nambuya vakachiberekewa nambuya vake. Munobva kwaGutukupiko naye, munobva kupi kwaGutukupiko naye mukoma? Isobva kwaGutu kwamagombezi. Kwamagombezi. Kwamagombezi kwachisa. Kwachisa uko, right. Indakanyadzisa pamba pedu ini uno indakanyadzisa. Vanhu vose iva vana vamainini ivava vaipera kuisiyodzwa dzinumbu. Vachipera kutizira. Ini ndaishaiwa shangu ichishaiwa naiyo pendi ina. Pendi chaiyo yokupenda. Asi ndakanyadzisa nganoroorwa. Vanhu vose vanati twangu vakapururudzwa vakanunga mari. Zvinoyevedza asi ndakura ndichitambura nati twangu akati nhasi ndiwe unopfeka shangu. Ini shangu ndakaidzidzisa. Alright vakoma. Inini muri vakoma vangu chaiyo, muri mwana wokumusha kwangu zvakare ndinobva nepane rupira. Right, chinzwai mukoma. Ndoda kukubatsirai imi naIva. Anditi ndokumbira kuti mangwana ndine vamwe vezera renyu vandichapa nhamba. Anditika vatinoshanda navo kuti vataure nemi kusaidzi kwamai. Ndoda kuti ndikubatsira ini ndichadhila naEva. Imi modhila nani naivavo vandichakupai. Anditika nokuti mese ndatonyatsaona pakurongedza kwamuri kuita mese imimi naEva you guys are broken. Mese background yamuri kutaurawo hamuna kukurawo muine dzaturudowo futi. Yes, your mom was there, but vanga vatoenda. Makakura muchitambura ende hamuna kudhila nema issues enyu. Zvikandoendawo kumwana. Zvaendawo kumwana, mwana is now rebelling again. And mwana she's now rebellious again. Muri kuona zvakaitika kumasura uko, it's a repeat zvakudzokorodza futi kumwana wenyu. Ende zvichadzokorodza futi kuvana vaEva. Zvichinda zvakadaro. And if you guys you are not going to break the case, vana vese zvichapera kudaro. Andimona. So my issues iwaya tinofunga kuti zvakaitika 15 years ago zvinabasa 20 years ago anokuaffectai kana makura and it's affecting you. It's affecting. Ndosantona imi maveni cheche kuti ndingamubiya ndabasa naye gaite zvanoita ndaneta ndimudzi munhuga munotoriwa nema issues anotokuaffectaiwo ekukura kwamakaita amusina kumbodhila nawo. Iwaye kuti maifamba musina kana shangu muchidini muri madhonge vamwe vanhu. Antika iyewo she feels the same kuti ndakakura togwa nambuya vangu chingoti tagara apa tabva tagara apa tadai mai vangu vasipo. The same thing is happening. So allow me kuti mangwana ndikupei munhu achakufonerai wamuchataura naIsi todzila naEva kunoko. Then kana ndapedza naEve imapedza namai vachataura nemava tozosangana tise tiri 4 takadaro totaura tionesana kuti way forward iri kupi. Eve anochinja anogadzirisika. Hakuna munhu asingachinji. Iyo ngachinja agadzirisike. Isakakura tiri nherera. Iye zvinodenda ndiri munhu wamanga. Ini ndakaenda kumushoko kwaGutuko ndadamwa mukuru wacho nachirwara. Vanhu vakandikangamwa. Ndakaenda ini vanhu vakandikangamwa kuti ndoshanda muofisi. Ini mwana wangu ndopfeka zvinhu zvichena chete. Ndikauya kwauri ikoko unototi ava mai vanoshanda muofisi kushanda namaoko. Nokusazvirasha muviri wangu. Ini vanasisi vangu navanun'una vangu vakachembera kukwegura naye Eva unoziva. Kunyana kuchembera. Nekuda kwekusazvibata zvakanaka ngozvirasa. Eva wakakura zvakanaka ina ndinakura ndina mai vangu handinakura ndina mbuya wangu. Asi ndakazvikudza zvakanaka ndikanoroorwa. Iye unoita mugoni wakakura ana ini dai ndisingadi Eva ndinamuisa kuna mai vangu. Indakaita kuna mai vangu ndichiti mai vangu muri kuona nhamu yangu. Ndichinda ndichitengesa ndichiduisa zvibagwe zvavanhu. Ndichivapa zvinodiwa mai vangu ivi. Vangakuudzai. But ini mai vangu ndikavaudza kuti mwana uyu mai sekwambongoona ndozvitamburira zvangu kutambura. Mai vangu nasekuru vake vavostepufadha vakabvuma. Eva wakanga agere zvakanaka. Asi kuti mwana kana asingadzoreki munun'una wangu hadzoreki. Mwana kana asingazvibati zvakanaka kana wodini mwana asingazvibati zvakanaka hazvibati. Indainaigwana navatete vangu ini kuti unoona nhamo yamunayo munoivona ndingadzongi pano pamba. Asi zvibate mwana wazvadzi yangu uzviitire namavoko musimbo ukaona uchimutsiwa usiku navanhu ava vachikumutsa na4 kuti ndamushakura munda nemwedzi zviri dhaiti vanokupa upenyu. Ini iye zvino kana mukauya kuno moda chimwe nechimwe ndorimaini ndotenga
ndotengesa mavisi, ndotengesa chibage, ndotengesa nyemba, ndotengesa nzungu, every. Ndichiita namaoko. Asi ndairayirwa navana vatete vangu. Vana vatete vangu ndovaiti, mwana wangu, mavoko ndo anoshanda. Vana vatete vangu vachibva kuZambia, vanouya ndipa dhende ndopfeka. Ndichiwacha chioma ndikupfeke kuti chooma. Ini chinga ndakazvagwa ndisati ndambopfeka uniform. Kana shangu. Takaenda kuchikoro zvikangokona nokuda kwokuti nemari ini vana vamaini vangu vakadzidza kuita maform 5 maform 6 vakaenda kumayunivhesiti vakaenda kumakoleji. Isu kana vana vamai vangu kana hwani tosida vakomana. Asi life iyoyo vakomana vanichigara ndichivabudza vakomana itai zvinhu zvakanaka kuti tikunde. Uyo akazoshaika aishanda kuHarare ndo aidova munhu iye mukomana waiti kandikamudana ukoko kwakuti ndikamuudza kuti Philip unoona kuti upenyu hwakaoma. Ita zvinhu zvakanaka uroore mukadzi wako uvape mudza. Ndo zvandaimuudza ini mwana wangu. Saka ana Eva vasingamudzikiti vadini. Ini ndine rudo rwokuudza mwana wangu kuti ita zvakanaka unyadzise. Unoona mangwana nejiva nezvisina kana saisi. Kungoenda munhu azvizvi zvichapadza kuti munhu azvibate zvakanaka azviguru. Kuitambura hato kuti munhu azvirashe. Kana watambura usazvirasha. Kana watambura usazviramwa. Munhu kana atambura unozvibata zvakanaka. Chero vanhu vachikudii chero vachikudini iwe tarira ramangwana rako. Dai akangoona kuti Eva wakangaisa pamwana uye wokutanga. Akaenda nezvana rakanaka akagara nemukomana uya wakawana kumusha. Wakari munhu kwaye. Achidiwana nabvudzi vake. Asi iwo anabvudzi vachiti mwana uyu mwana unyumhai. Arega ubone. Chero iye zvino vanabvudzi vake kana ukafonera vanoziva kuti mwana kwaye Eva anganorwi nezvinhu zvanoita. Kuti chireva nabvudzi vake kuti zvinhu zvanoita uya unongoona kuti hai wakagara naye sewe wakubhuda waya wakagara naye unoziva zvinhu zvaEva kuti Eva munhu wakadi wakambondiudza ini kuti mai mwana wenyu uyu hai hangarorwi mai vangu ini munhu wakanyara ndakava ndikagara navo panapa akati hei mwana wangu zemwana wako zvakaoma zvotoda muna mati nokuti ini ndiri mbuya vake zvokwadi hakuna mwana wandaida saEva achidya chimwe nechimwe ariye muzukuru wangu ubvani ndichienda kunoita marito kuti aende kuchikoro asi zvakakona Eva izvozvo kuenda iti mai vangu vakazodai that is history inoireva ihistory ivo vamwa vakata 42 minutes vachingotaura. Guys, muri kuona zvikuitika pana mai ava, pana vakoma ava. It's now all about herself. Everything is about her. Vasi kutoteerera zvatiri kutaura. Mai ava musavape mhosva guys. Naivo vanotori nema-issues avo. She's got deeper issues. Kana mine ma-psychologist in comment section guys, you can agree with me. She has her own issues, mai ava. Vanotoriwo nemadhimoni ava vasina kutosangana navo kuti vataure navo. I'm truly speaking, I'm telling you, regai ndivape kuna Andiselina vane way yekutaura nevanhu vakuru vava vakadai vatoti havawa. Handimaona. Regai vagozoya nefeedback Andiselina. Regai vagozoya nefeedback Andiselina. Vachatomubudisa zvimwe zvinhu zvasina kubudisa panapa. Handimaona. Vakutovhenda, she's now venting her own feelings. Ye mwana yavane inayo vanotori neavo madhimoni avasina kudhila nawo. Varitotsvaka munhu wokutaurawo naye. Mayava varitodawo munhu wokutaura naye mayava. Antimaona. So tingatotanga neyaEva yakai tingatovata pano airtime ichingodliwa 49 minutes yayo yatopera vachingowawata. Asi vanoda serious, she needs help. Eve also needs help because also Eve pauya pano regaitifonere Eve. Yeah. Zvachoso. Chavari ivo vane mentality yakare yaiya yekumusha kwedu kwagutu kuti mwana musikana fa kuwanikwa akarogwa vofamba chiti mwana wangu akarogwa ini. Mwana wangu akarogwa ini ndo mentality yavanayo. Anti kwagutu kuna namasvingoko mwana musikana ngarogwe. Kurogwa is an achievement. I'm from there guys, I'm telling you what I know. Kumasvingoko mwana musikana fa kurogwa ndo achievement.
ndo pride yamai kuti mwana wangu nababa mwana karogwa baba ava mwana ndi baba vake mwana ushu ndi baba vake no doubt anoita ke ma DNA ndi baba vake nyaya iripo kuchichiitika nefoni yake if nyaya iri kuitika pana baba vaka inyaya yekuti akadhingirana anomokona kuti vese are blaming mwana uyu tanzi ndiye akavata nasekuru hati muri kuona nyaya iripo kuna baba mwana uyu ava amudini nyaya yekuti ari kunzi ane musikawa akarara nasekuru ndo nyaya iripo mwana wababa ivuyu mwana wababa inyaya yekuti akaita mwana nasekuru ndo nyaya iripo ndosaka ambotaura iva kati ko yete sekufoni yake budhiva yava vakabvunza budhiva yake pati vakabvunza kuti iwe ivhu mwana wako uyu ndewani vakati handikwai vakabvunza mubvunzo kuti mwana wako uyu ndewani handika nyaya yakataurwa nababa yakataurwa nababa halo anti ivo sisimela handirangobatsira hangu comment section kuti dai vateerera mai ava vachitaura ka avaisamboti hesisimeli vadropei he chakati iye herself she's a wounded mom. She is. You can't give love that you don't have to go and help a wounded you can't. You cannot. Saka comment section ika I think utaita nyaya dzakawanda dzekuti comment section vanofanirwa kunge by now vakupika kuti mai ava matauriro avo ka ivo pachavo vanoda kubatsirwa rather than kuti hapana chaari kuteerera hapana chaari kuita dai vadropei she's wounded to the core ivo vanotoda kutanga vadhirwa navo vasati vanzisa kune mwana wavo. Exactly. Unless that is done we can never get through to her. Never. Mungadai matopedza 2 hours muchivateerera vachitaura history yavo ivo. It's now about her because you can only offer, guys, you can offer what you have. Animaona andikwanisa kuoffer munhu chandisina mai ava she doesn't even have love ivo pachavo so vanopa mwana urudo rwupi ivo vanotori nema unresolved issues avo ava nawo. She has to start by loving herself first nekuappreciate nekugadzisa nekutaura nezvemafeelings avo savanga kuvhenda pano handimaona vove right handika then vave right anti vositanga manje kuti vachidhila nemaissues emwana wavo havana love. She cannot give mwana uyu love nokuti ivo havana love. She doesn't have love. And you find kuti zvikaregererwa sisimeli handiti ivo vakaleka vane maissues avo ekutoti iye akatombowana aka anogara naye ini ndakazosiyiwa unless she is attended to for her to attend to her daughter mwana wavo muzukuru wavo iyeye achaita maissues and it will carry on and on. Yes, and on. It's going to be a generational case. Yes, unless they get help starting from Ivo. After Ivo vabetsereka, then can we go through kuti vanochibatsirawo mwana wavo. And iye mwana wavo ndiye achakwanisa kubatsira mwana wavo because I bet mwana wemusikana uyu ari kuenda through the same journey again. True, very true. Very true. Comment section ka nguva munenge muchituka nekukanda henyu. But if you listen closely to a person when they are talking, by now per diaries you should be able to pick kuti avavo vari kutotaura vari wounded havangakwanise kubatsira munhu. Ndozvanachida kutaura hangu zikuru. Amen. Thank you very much. I couldn't have expressed better than Jamaita. Thank you, Auntie. Auntie Murkona. And that's exactly what is happening to Akubata Eva. That's exactly what is happening. Now, if Anchakwanse kumbata, if Pauya Panapa, she did not mention also Kutaka Zombena no Garna Sekuru, Semrume Nemkadze. She didn't mention that. Hanmona, we are to hear that from the mother. Pata uranyayake, she didn't mention kuti akashuka kuno South Africa akaita mwana. Hanmona, hana kuzvimenchena. And of which it's very important kuti kana uchitaura nyaya, utaure nyaya yako sezvairi. Hanmona. Tita kuzoti kune saka zvingani zvimwe zvaviga kuseri ku zvakutozobuda namai ava because isusu takufonera mai ava andi muri kuona nevanga vasina kufonerwa mai ava tasingatombozivi kuti vakakatombonogara kadoma nasekuru ivava kuita murume nemukadzi sekuru vachitomuviga ari kadoma tasingatombozozivi kuti if pakaya kuno kuSouth Africa kuno akazosvika akadzogara nemumwe munhu akatoita futi mwana handimaona isi tiri kungofa nekungoti baba vari kuramba mwana baba mai vari kuramba mwana baba vanyaya iripo munona dei angataura nyaya sezvairi zvizere
tanga tichonzota aiwa baba baba wako nyaya iripo ndekumwana nasekuru apa ndo old school mai vaivha she's late 50s kududza kwaita she's late 50s so baba vake vari kuma 60s obvious anomaona old school saka old school munoziva imimi guys unenge munatira kutoblema vasiko hapana kubhilivha kuti sekuru vakaripa mwana anomaona hapana kubhilivha kuti sekuru vakaripa mwana vari kutoti eva ndiye akanga achidana nasekuru hallo hello eva ndachitaya kufona pawanzwa mai vako so you guys kaona if iwewe namai vako mese muri tu handika munotori nemadipa issues your mom also zvavanga vakutaura apa you see vanotori nemaissues avo vanga vakutotaura zveupenyu hwavo uri kuona vane maissues avanawo avasinawo kutombodhilawo nawo ari kutovahaunta even vachembera kudai anoona so avakwanise kupa rudo antu vazviona havakwanise kupa rudo ivo vasina rudo havana rudo andikunza kuti ina handina kutombokura namai ndaive ndiri dhongere vamwe vanhu mai vangu vanga vatoenda kudhara vakatisiya handikuona vakutotaura it's now about her, it's not even about you handiona vanoda kudhiliwa navo first mai vako kuti mugone kuzoti muve nerelationship yamai nemwana handiva panda kuti mai vako ivatombobatsirwa vari vega iwo batsirwa uri wega kuiwa uchatiudzi kuti wakatozomboenda kunogara nasekuru ukatombozotorogwa nasekuru handina kuroorwa nawo chavakaita ndechoti vakanditora vanondisiya kubva kuhanzvadzi yavo ende ndinobva vaudza hanzvadzi yavo kuti wakangotaura kuti mwana uyo ari kupindozviuraya saka vachikutora vaikutorerei apa iwo bhozi hapana munhu vaisada kuti vanhu vazive kuti chi ndo nyaya yacho iripo zvaitwa zvekuvanza kuti nyaya isabude zvakanzi iwo usaudze vanhu kuti mwana ari kuno kwenzeni wakangoudza vanhu ndichazviuraya handina kutombogara navo hauna kugara navo semurume nemukadzi hatina kugara tese semurume nemukadzi chero hanzvadzi yavo chaichaya anogona kutozvitaura izvoti vanhu havanambogara vese semurume nemukadzi but nenyaya yekuti mama vangu vanenge vachiudzwa zvinhu and then pavanoudzwa pavanozwa kutaura navo hamunyatsokutaura makanzwisisana zvakafanana nenyaya yechihure vaiudzwa nehama dzavo dzekusaidi kwavo of which hama dzavo ini ndakatodziziva kuno kusouth africa ndivo aindipa nhamba kuti kuna nhingi ikoko ani ende vanhu ava handinambogara navo vanhu vekuti vanongokuudza kuti mwana wenyu ari kudai but hatigari tese havana zvavanoziva tinotogarawo nevamwe vanhu vande chitoti hama dzangu badzikira iwe unoziva kuti una mai pane maissues aripo baba ava ndina doubt ni baba vako zvako sure dna muchaita henyu but ni baba vako but nyaya iripo unoziva vanhu vakare handika iyoyo kuti wakaita mwana nasekuru ndoiri kutonetsa ndoiyayo yakatokumakira baba vako iyoyo kuti asi mwana wangu ndiyo nyaya iripo ndibaba vako chaivo hazvinamboti kudii nekuti mai vako vari kutonyazotaura wani kuti even wambotaura iwo kati hanzvadzi yangu yakasvika pakuzondibvunza kuti iwe baba vemwana wako ndiani pane zvakataurika kumasure uko kumba kwavo pane zvakataurika ende mwana uyu anozviziva kuti uri mwana baba wake ndosaka akati winza mwana tichengete dei vanga musina kukama aimbotora mwana wako kuti muchengete ndibaba vako baba but nyaya iripo ndiyo yenyaya dziri kubuda dzekunzi uri kuita chihure uri kunyadzisa uri kudiva nekwagutu unozviziva iwe unoziva vanhu vekwagutu tiso nekwagutu kune mitemo havatodi zvese izvozvo havadi zvese izvozvo ndo nyaya ingoripo kurambira baba vako ndibaba vako andiona ndaizama kuexplaina kwavari bcause vaindifonera ubva vandituka but imi mama hamuna kubvunza inini handi muri kuudzwa nevanhu handi kuti zvakadai inini hamuna kundibvunza muri kundifonera muchindibvunza munofanira kundibvunza kuti zvandiri kunzwa izvi ndizvo here kana kuti hazvisi zvakafanira papainzi mwana wenyu ari kuti achiure apa ndiri kutoshanda naiti ndaenda kubasa ndichinoshanda kumwe kwainzi kurunzi neshamwari yangu mweshamwari yangu andaigara naye tisangana chihure chatinoita kuti hatisangana time yekuti noenda kuchihure zvakafanira chero zvibasa randoshanda sei handina time yekuti ndoita chihure ndoita chihure chacho ndendiri kubasa kubva mandi kusvika satati no vanoudzwa ko mwana umwe wakaita ari kupi ari baba wake wakanoseka uri kuona kuti you are now following the footsteps of your mom uri kuona kuti it's now becoming a generational case zvakaitwa namai vako exactly it's what you are following right now you are doing the same thing zvakaitwa namai vako exactly you are following the same thing vakazvaramo mwana wakadiwa kuti pane hanzvadzi dzako itonesekana nenyaya ndo zvakakuita wakanozvaramo mwana kusauti ukanopa baba vake izvozvo mwana iye mudiki ane makore mangani ikwe nezva ari kwanisa 6 years ana baba musikana
komana ukanopa baba wacho handiri kuona kuti zvichidaro plus iwe unoziva kuti iko zvinoichi pane maissues iwaya anenge achitonetsa inyaya inenge ichitonetsa mufamily haina kupera iyo yekuti ukaita mwana nasekuru vanhu vakatsamwa nayo kwagutuko ini ndobvako kwagutu handiudzigwi ndokumusha kwangu ikoko handiwaona handiudzigwi zvinhu zvekwagutu vanhu vakatotsamwa nenyaya yekuti ukaita mwana nasekuru handiwaona iwe woposta zvezvikomana zviduku wakahengana nazvo uyu pamastatus iwo newewo uchiziva kuti hama dzinoona handiwaona iwewo semwana musikana tsiurikawo tsiurikawo semwana sikana unoziva upenyu hwako hwawakakura uchiita wakakura upenyu asi kuri kunzi mbuya wako vaizama vaikuchengeta fani vaita kuti ndiwo wega muzukuru vachikuitira mari cho zvese and everything hapana chawaileka ndo zvinotaura mai vakwafa iva havana chavanoziva handi kutambura taitotambura ini handisi kuramba mbuya wangu vaindichengeta handina kuramba chero pandataura nema handina kuramba mbuya wangu vaindichengeta vaitotiraiyawo nepavanogona napa but papasina saka uonaka iwe chitsiurika upenyu unofanira kuti ukafunga paya pawaipiwa mabhuku nevamwe maticha kuti ndakagumira grade 9 ndakuenda form 1 nekuda kwechi zvinofanira kuti zvikudzore uonaka munin'ina wangu ukapinda muSouth Africa uchisiya zvawakafambira chinangwa cho zvauri kufambira obva watekiteki nevakomana vanenge vachikupromisa even in 8 panguva iyoyo the moment yaunongoita nhumbuka kuti yangopedza nhoi pakati makumba koka obva akuchinjira kala segwaivi uchiona kunoita vana 10 nemitupo yakasiyana uchiona kuti vana 10 nemitupo yakasiyana kuno kwakazvitsvaka pasa nhamo yako yawakapinda nenifa kuti iwewo pachako ikudzidzise ikutsiure yoga kuti you know what ndoda kurarama upenyu wangu I want to be the best to my kids the best mother handidi kuita zvakaitwa namai vangu zvokusiya vana I want to be the best mother because wakandosiya chikomana ichi kuna baba vacho izvozvo zvakaitwa namai vako zvokusiya iwewo kuna mbuya vako iwe wakandosiyawo chikomana ichi kuna baba wake handiona it's something that you should break vano uchitofaitira kuti ndoda kushanda ndigare nevana vangu vese nditore vana vangu ndigare musikana ari kuna baba wake kuna sekuruko ndokwaari chikomana wachipawo futi kuna baba wachona the next time you're going to have mwana wechi3 unoita mwana wechi3 at 26 wavane vana 2 uri kuita mumwe mwana manje manje because uri kuti ukaitawo siyawo uchipona baba wachona ndo zvakasamugana baba wako izvozvo vana bhudhi vako havatogudi kukudza but dei zvaizogona handi uri kunzwa kuti mai vako tatanzi vana bhudhi vako ivavo vari kuudza mai vako futi kuti ivhu hatsiuriki anonyanya musikanzwa ivo vana bhudhi vako ivavo handi wavanzwa mai handisida daro ini ndimai vako vangu vachitaura handi wazviona zvinoreva kuti musikanzwa ivhu iwe unayo musikanzwa iwewe pachako musikanzwa unayo ndochokwadi handidi kukunyepera munin'ina kana ndichida kuvaka handifanira kukubhabhadzira mai vako havapo pano totaura newe mai vako vachaita vane munhu vachataura naye mangwana achadhilawo namai vako kusvikira vave right tozokubatanidza iwe namai vako kana vichiita kuti vachivape mari yebhasi vauye kuSouth Africa kunoku no problem we'll do that asi right now iwewe ndida kuti utsiurike anditika we want to see you progress muchiita zvimwe zvapenyu hwako zvokuti hauna grade hauna secondary school hazvina kana basa izvo tine vanhu vane magrade 5 vakawanda who are doing very well in life zvokuti ukaudzwa kuti munhu yakatanga papi unoramba nekwaari ane kambani inotyisa achihaya CEO achihaya COO achihaya maaccountants because iye haazvizivi handiwana asi kune vanozvigona mari yake ndoiri kumushandira iye achingodla maprofits saka musoro chinoita mari injere dzako njere ndo dzinoita mari handiwana ndo dzinoruka mari but musikanzwa chacho iwewe sena nemusikanzwa mashamwari ako handizivi but isidze sefo une mashamwari wrong people ende zvati ndinogara kubasa Monday to Sunday paunobuda ipapo hazvimbotori kana 2 minutes kuita musikanzwa ende if you're not careful ndikutokuudza if unopiwa mwana wechi3 unoroorwa ya 26 une vana 2 hazvina kana basa uri mwana mudiki change your lifestyle chinja unhu hwako listen uri kuudzwa neni ka ndoda kuti sobata pabatise papa andika uri kuudzwa neni andika ndakura kudai ndakamboita musikanzwa pazera reudiki handiri kunzwa hausi kuudzwa nemunhu ari kukuudza zvefiction kana zvefilimu handika ndichida kubatsira you have to tell you zvandipa ndoziva handika musikanzwa ine painoguma ndogara ndichiona ndichiudza madhadzi panapa kuti unoza ilaki handika toti inyasha kuti chiwa takatopinda ma2030 usina chigwere cheAIDS vamwe vanoitamba navazhinji peer pressure vakafa takasara tiri vashoma nenyaya yekuda kuzvinji ndakapeka tatakanaka katichikura kare kwedu tatakanaka zvezvokunze kwedu takunza tachembera wakatakura handiwana kudhara kwedu takatonaka taitokukwidza ipapo pamamonya ipapo tainoda kunopinda ipapo handiwana but zvine maconsequences
andiona zvine maconsequences. Ziva zvawakafambira. Shandira vana vako, fight hard kuti ndoda kuzotora vana vangu vese, uyu kuna baba vake, uyu kuna baba vake, ndigare navo vana vangu inini pachezvangu. Ugare nevana vako, upe vana vako rudo, because uri kuchema rudo right now. Hauna kuda nuna mai vako, but you are not giving vana vako futi rudo. And vachachema ufuti newe kuti mai vedu vakatisiya kuna baba vedu vakangoenda ku South Africa. So you see kuti you don't even have to blame your mom panapa. Because iwewe wachona futi you are also to blame kunyaya vana vako. Une tu vana vari kuna baba wavo wakadhambawo, zvakaitwa namai vako wakakudhambawo. Antiona. So please, zvevarume denandrini iwe imbofocus aurambidze kuita boyfriend Eve. Antika, but ita boyfriend uchiziva zvirevo kuti kana ukanzi waita vana 2, you are now a loose cannon yekuti angouya akati ndokuda wototi thank you all, angouya akati ndokuda thank you all, kuti unongofamba uchingopa vanhu chinhu chako ichi mahara. Antiona, vhara makumbo, hazvina basa tune vana 2. Unokiya makumbo kuti look, if you love me, you are going to respect me. Kumba kwedu kuri kuenda nondroora. Handi unondroora. Anokuroora noroorwa zvakanaka ukapinda muzvitatsvene zvakanaka. Zvino kana uka 26 odana nezvikomana zviti kutoka namai vako zvima 21 izvi, unofunga 21 izingakuroora here? Ine mari ipi? Ine mari ipi anayo? Ane mari ipi? Kungopinda ako munamuka. Mugona ngochaya mapoto. Kana azwana chezera rake chi18 years oinda. Wosiwa nechimwana. Grow up. If you need to grow up. You need to grow up. Kuvani nasi that I want you to tendeuke. Deja igora indanonamata mwanangu. Go to church, go and pray, seek Lord, seek God. Sokora mwari nokudzora. Sokora mwari nokudzora. Find a church to go to on a Sunday. Kwa unoungana nevamwe uchinamatawo. Antiona. Uchipuwa ushoko uchitora bhebhera kuchimboverenga sokora mwari nokudzora. Hanzi a word is enough for the wise. Shoko chete rakatokwana kundakangwara. But kana wakapusa chizviti ndakapenga hanzi mbeu yakanaka yakanowira paruware ikatadza kumera, imwe yakanowira pajecha ikatadza kumera, ita mbeu yakanaka inowira paivhu rakanaka rekuti rinonosuka kuti ndiye here ivhu ya asina kuenda form 1, ndiye here uya yachidrivers mota iri kuno machiti muleti mbuya vako vari kuti vakakuchengeta vastereka handika vave proud newe kuti chokwadi iko ndondodhlewo chinovava muzukuru wangu uri kundivigira zvose pano, kwete kuti ari kundivigira vana. Ari kuuya nemimba chinosiya vana baba. Zvinotovashungurudza mbuya vako. Zvinotovashungurudza mbuya vako. Chinja unhu wako. I want you to get in touch. Tirambe tichitaura. Iwe nei. Handika. Let me be alright. Let me be your mom for now. Whilst your mom vachidhiliwa navo my issues avo. Inini I can be your mom. Usanitorese kuti mai take me as a friend. Handika. Ngatitaure. Let's talk. Paunofila ndoda kutaura whatever it is. Ingavedze mujoli zachira come to me uyatitaure so that you don't have to get lost. Usangowire. Paunenge usina sure nechimwe chinhu come and ask me kuti apa ndodai, apa ndidini, apa zvoda kudai ndoita sei. Andiona. So that tibatsirane. I want you to shape your life. Chinja upenyu wako. Okay. Chinja upenyu wako. Save my number. Tinenge tichitaura ndati ndiri panapa as your mom, as your friend. Let's talk. I want to be your friend. Ndoda kukuona uchikura. Ndoda kukuona uchienda kumberi. Now you should be fighting kuti uri kushanda utsvage pako pekuti uvake so that kana zvakwana unogara ne utora vana kunogara navo. Uri kuitei? Ungada izvozvo kunotsvaga pa stand kuti mbuya tichagire musho kwakakurira vana kuchekerai mastand uku. Kwasabhuka zvinetsi zvemastand izvi. Unochekerwa pako uri kuno kumari kushanda iko zvinezvi zvitina zvinoforomwa kumusha uku. Hautenge zvitina. Unoforomisa zvitina zvako. Ungada uri kutovaka izvotovaka ka 4 rooms ka 4 room ndika house kako zvino munopiwa nevanhu kuno uchitakura uchitumira kumusha. Handi you take mbuya vako vayavo vakadzika pamusha ipapo. Handiona gore rino South Africa yadhakwa iyi. Unotora vana vako kumusha. Handiona unekone pekugara unohasila uchibva pamba pako. Kana ivo mai vako vari kugara kuBotswana kwakusikumba kwavo one day vanoti purupuru vachidzoka vanodzokepi pasina pekugara. Handi vanenge kuda kuenda kumwana wavo kunochengetwa. Mative one big happy family. Hazviri hazvike kuperera pano. Kana watoteerera wototeereresa. Handitika amai imbomira iko zvinezvi kutaura navo. Vane maishirega timbovapa munhu anodhila navo.
ambodhila navo. Iwewe ini chadhila newe. Panenda ngondo paonenge wangofunga kuti paite dambudziko pana hausi kunzwisisa kana kudii usatsamwire mai. Ndoda kuti kubva nhasi chaiko 12 manhera nhasi umbowana ngwe kuti umbopfugama pasozvina matiro wega mwanangu wazvinzwa. Ufugama uti Mwari ndinototi ndo zvandiri mutadzi mumwoyo mangu ndakatakura kuvava ndine bitterness. So bitter people handiti they like to hate other people. Kana to hate people, they like to hate other people because iwe uri kurwadziwa unoda kurwadzisawo vamwe vanhu. Handiona. So now it's a fight with your mom because you want her to feel the pain yaunayo. Antiona. Namata kuna Mwari varerutse vabvise kuvava kuri mukati mako. Vabvise that bitterness pain iri mauri yoyo. Kuti Mwari I need peace of mind Mwari. Ndakaita mistakes paupenyu ndiwe unoziva zvatsingazivi iwe ndiwe unoziva mabhawa yaweather wakapinda of which I truly believe kuti chiure wakambochitako. Handidi kunyepera. I truly believe kuti neshamwa dzako makambofamba. Antiona. Hazvingobudi kungotaurika chete. Asi hazvina basa. Zvinoitika mukukura anditika zvinoitika izvozvo. But there's still chance at least you wakatsvaga stay in ukanopinda stay in. Now you have to go back pana Mwari ndonamba kuti Mwari ndakakanga ndozati nditori munhu wenyama ndakakanganisa pakati Mwari ndiregerere ndikutodawo rudo rwenyu. Rudo rwari kunoita kukura apa nderwaMwari. Rwamai vako ruchauya kumasure. Rwari kuda nderwaMwari kuti Mwari vakunzwire nyasha Mwari vakunzwire tsitsi. Forgive yourself first. Kumbira forgive yourself kumbire Mwari vakuregerere then you have peace of mind. Utange panyuwana uchazoona kuti even mai vako uchatozovaregerera. Vasina kumbokumbira regerero because ndaona kuti pavari mai vako sorry inonetsa kuti ibude ndatozviona. Nokuti vane ma-issues avo. But iwe unogona kutozovaregerera ukatozovada ukatozoita I want you to do something neupenyu hwako. 2023 unasina kupera. Toda kuti undizoti ndawana stand kwaSabhuku. Ndakutovaka. Asi ndakazara kumusha uko hanetsi. Zvose zvinoitwa naMwari zvinogonekwa naMwari si vanhu hatigoni tine patinogumira. Asi Mwari vakapindura pane zvese. Unoenda kumberi. So worora zvakanaka nditika woseva namba dzako ndaseva tinenge tichingoramba tichingotaura. Alright nini. Vana guys dzimwe nguva vana vanoita vanorasika senge mwana akafanana naEve. Handi muri kuona kuti hapana ukutotaura naye. Ndio paya panozotaura vana chkai social media isolve chinhu kuti munonyepa ini ndinozviramba. Mwana uyu makuru akaita hakuna munhu wekuti anogona kugara naye pasi. Mai vari kuti ndinomufonera inini kufona kwavo vanenge vachipopota mai vake. Kufona kwavo vanenge vaudzwa makuwa vanotomufonera vachipopota. Havagoni kuti vauye vati ndiri kugara pasi nemwana. Mwana uyu ndozvaanongoda chete guidance. Ofushi haana hama inogona kumupa guidance ndiani. Baba vari kuti handikudi hausi mwana wangu. Handiona. And ndi baba vake because of this thing. Ndi baba vake chokwadi chakanaka. Handiona. Ndi baba vake. Ndio baba vake. Handi mazodanzi vakamupa zita. Unopa zita mwana siri wako. Iye akataura ega kuti ndakasvika ndizo nezita. Rimwe rinasingasisvikanzi ndio zita rakapiwa pano. Saka vasi baba vake. Vamupa zita vachitaura kupa zita mwana wani. Vakuda kuzoramba nhasi akura. Mwana wavo uyu angaita akima DNA but mwana wavo ndio chokwadi chiripo. Handiona. Ende muri kuziva kuti even mai vake chaivo vaEve kana mazviteereresa guys ndi ndakateerera vanhu vachitaura. Handiona. Mavaona kuti vanotaura even vanotaura nekamwe kabitterness kavanako towards baba vaEve. Mazvinzwa. Pakuti indaita zvese baba vaya ndaivabatsira ndaivada baba vaya but vakasanga vachita nyaya dzevakadzi. Muri kuona those are unresolved issues. Vakabva zvisina kunaka kuti vakazotaura muchazonzwa naAndiselina. Vakazodzika namaAndiselina kamuchanzwa kuti mabvira vakaita even nababa vaka vakabva vachirwadziswa mai vake. Ende vachiri bitter zvinhu zvakaitika makore waye vari bitter nazvo. Mufunge. But vana andika vanongoda guidance. Hakuchina zvatotaura kuti kunoona tete mumamisha umu. Hakuna anoudzwana naana vatete vacho. Haana sisi vachona vanomudza. Haana anongove iye. Saka ndo gap racho ratozopinda isusu. Handiona. Nimamwe madiaries kuti aiwa. Alright, talk to us. Atitambe tese alright. Undiudze maproblems. Usanitorese kuti haasisi mene ndo vachika come and be free. Uya uite free kwandiri. Kuti haasisi ndaona mukomana kuti uya naye mukomana kuti mbomuona mani iwe. Titaura naye tiona kuti akamira papi. Andika kana uchida mwana wangu iwe shaona pane zvinoitwa. Don't just come here uchikutora mwana wangu tidaro. Andimuona. So this indeed was a sad story. Tadzokera panyaya yeku UK yana Shai. Vana sekuru vari kumboshamisa sechi yekuchekwa asinei.
vari kumboita sei vana sekuru ava chaiko chaiko vari kumboita sei mukona tadzokera panyaya iya yanashaiya exactly zvakaitwa mwana uyu is exactly zvakaitwa mwana uya futi ndokwatadzokera ikoko utoshaya kuti zviri kumbonyatsofamba sei but tisinei mwari vari kumusoro kudenga pasi pane vanhu I'm just happy kuti mwana uyu Eva arambi ari kubvuma kwake. Let's hope it's coming from the heart. Toda kuona shanduko, toda kuzoona family ichita reunite one day, kubatana chako chakuti vakutowirana namai vake iye ndakatozovaka kutoya para chitoti wonayo mapikicha pangu pandakaduka apa pandakazovaka apa handiti munoona. So guys, ndakuinda hangu andikatatandara. It was indeed a very emotional very emotional lives. This is really true. And more. So guys, you have a story to share. You want help. You want to talk to us. Urikuda kutsvaga pekuturira mutoro. Urikuda kurerutsigwa. Handitika kwanzizano mapanganwa. Vakuru vanodaro handiti kuti a problem talked is a problem half solved. Ukauya nayo dambudziko rako. Lorraine andichi ayo ndakambozitengesa but iko zvino handisisina iko zvinezvi. Anoona ukauya nedambudziko rako irorero, forget about people. Problem yenyu vanoziva voice rangu vanozodai. Forget about people if you're looking for help. Vanhu vanongochitika vanoziva voice rangu yavo are the same people vari kutokupedza kuseruko. Vari kutokupedza kuseruko. Vasina chavanokubatsira nacho. Havana chavanokubatsira nacho havana kudi. Vanongomirira kuseka. Rega vaseke. Batsirika. Let them laugh. But you are going to have the last laugh. Kango zvibvunza tana simira notukwa sei vanosekwa sei chona tana basa. Kana wafunga kuti ndoda kutaura nyaya yangu pandosvika kutukwa nevangoseka ingozvibvunza kuti ivo sisimeri vacho vanotukwa kanganiko. Vanosekwa kanganiko but she's still standing. Saka havana kumbofa havana kumbobva kana sheve kana chi varipo. Saka zvino kana basa zviya. Hanzi tope yenyika muti ndichatodzitsvaga mirai matopa pacho ndigombo kwandakambomasitoka kudhara ndinoona kuti vanga nditira plan here ndakamawana. I will tell you they are very beautiful tops. These are very nice tops. Ndichanokutsvagirai ndichatry kutaura navo ndoona kuti vachinadzo here. Ndinokudzai. So guys, muve neusiku hwakanaka. Nditika muve neusiku. Hanzi ndinewo yangu yes Ruma ndibate kuWhatsApp ndibate uyai tinzwe makuriro enyama akakura muchiti anorwadza iwaya uyai nadzo. Iwo makuriro enyama anorwadza vakawanda venyu muri nakakura upenyu hwenyerera uyai nawo uyai mutaura ende hamuna kumbozvitaura. Anomaona zvinhu zvokuti zvikatanga kutaurika panapa unotanga kurwadziwa kumutsa maronda hauna kuzvitaura hauna kuwana closure. Ndosaka zvichingokubata uyai nadzo tiri mudzitauri. Makabatwa zvibharara sekuru ava muri kutira kukava up. Andika talk about zvitaurei zvinopera. Zvitaurei musaramba muchiblackmailwa nemoyo yenyu. Because your heart sometimes blackmails you. Pakataurwa chinhu kuti ndini chazodai because hauna kuita manga hauna magatsi kuti ubude uchitaura wega. Don't be blackmailed by your heart. Take control over nyaya dzako. Ndikatiudza kuti guys ndikangona ndatopara murambo ndotomhanya ndoga ndinotoya nayo kutaura nyaya kuti guys zvakaitika mirai ndikudzei. I will own my story. Pane kuti gozoburiswa nevaroyi. Because kune varoyi vakatomirira kutotsvaga kuti nasaitei kuri kuitwa nezvei azodii adai. Ndoya nayo ndochanyatsokudzai ndika kuti ishaye power kana yakuzobuda kuvaroyi isina simba. I'll come and take ownership of my story. Kukudzai ndoga. Kuti ndauya nayo nyaya guys nyaya yakatomira yakatodai. I told you kuti ndinotouya nayo nchikudzai. Ndinotouya nayo nchitokudzai zvandakatoita ndakamboita mwana makaiona. Ndakakudzai ndinotouya nayo. Vakazenge varoyi vakangauda kuitaura kuti yanga isisina value because ndaitaura vakanotora zvimwe zvimasei zva20 chakadaro girlfriend yakamboitwa 19 chakadara mheno yakarekare uko zvatatokangamwa nezvazvo. Hanimaona vakanozvidzosa tikadzoka ndikati regai ndikudzei chaizvo zvakaitika. I took ownership of those stories ndedzangu. Nokuti kana zvobuda kushoko zvinobuda zvaane pamwe zvinobuda zvaspicewa zvinobuda zvamonyorodzwa zvinobuda zvadini. Handimuzati nyaya inenge ida inoiswa spice kuti iite juice so. Saka inoi ende kune vari gullible to believe everything. Vanotobelieve kuti kupi utozwa munhu achirati ningi hanyepi ningi hanyepi imi hanyepi ari riri guwa ranenge audzwa nemumwe munhu guwa karanenge audzwa nemumwe munhu munhu achinotaura riri guwa remumwe munhu chacho andisa spice haimbosviki yakadaro ndi ndasiswa spice chete. Andimaona.
Saka guys, number yangu vari kuti number yangu toda nemi, I'll give you your number guys, but muziwo time dzokundifonera ndine mwana vari kundifonera kuma 1 am ndakavata kudai pazanoti foni yacho pasilence. Muziwo time dzekufona. Ichi ndo number yangu ichi ndanyorai. Muzive time dzekufona. Anditika musazongofonawo dzimwe dzamunizati kuti sisimeliwo vanenge vane chimudhara chiya chifadha diaries. Anomaona. Saka nesingazodiwo kuti ndingo havatirambidzwi kuita malive vari mona kuti takasununguka dai. Izvo zviso vasipo kudai ndozoti vanenge vari shamwari dzavo vanenge vachikocha life iyoyi. Anomaona. Vanenge vachitoti I'm very proud of you because hausi kumbotukana nevanhu. I am very proud of you because chero unotonzwa shamwari dzangu dzine dzichitaura kana kuti vamwe vanotaura kuti iwe tichiona mamashakira like masikwanai but hatizvinzwi zvinenge zvitaurwa. Umwe anzi akaisa translator saka ninga chinonga apo neapapo. Anomaona dei makamuchita zvinhu zvinonyadzisa tingadei here chigona kuvati hande munoona vati tionei kwaine izvo zvatsanangura kuti nyaya yacho yanga ichinzi zvakati munhu asingafari social media but vanotopinda ipapa kuti vauya kuzongoona ini chete akaunti yavo inongori ne 1 page irori 1 chero remapostiri avamo vane 1 page irori chete. Anomaona ndora vanenge vachida kungoona kuti tikumbota nezvei. So avatirambidzi because tinoya pana tozvifarira toseka todi ivo vanenge vachitodhukawo nokuseka pamwe kuti but pepa muchora tototanga tomboidiscassa nyaya iyoyo. You see. Saka guys, morera zvakanaka nditika mangwana kuchechi morera zvakanaka. God bless you, love you.